Right guys, tadzoka. Andeituoni. Uyaitione. Andisi pane munhu andisendera ndikiri guys. Pane munhu andisendera message. Panapa. Ari kuti hanzi Nigerians nema Somalians nema Ethiopians vari kukanda mavideo ese evanhu vari kudzingwa kuma hospitals ne any form of abuse kuma page UN, USA, EU, UK, Australia ne Canada. Hameno kana vana vevhu paine way iri anonymous yekuvaudza kuti vakandewo vachishandisa maghost accounts or accounts asina real names avo. In short, they are preparing for route asylum to those countries dzinotora refugees, meaning requirements akawanda will be waived munhu akaenda achinosika asylum kune vagara vachida kuenda, but requirements achinetsa. You know kuti Nigerians anogara ari mberi negemu ravo. Saka hanzi vari ku South Africa uko kuti uyu haidi wanyora. Hanzi vari ku South Africa. Komagita tobva kune imwe live wanga uripi. Tobva kune imwe page varachita live wanga uripi. Hanzi Ugandians nema Somalians nechichi vari kukanda ma videos ese ekushungurudzwa ekuma hospitals ese aya. Hanzi kuma countries waya ataura. Kwanzi vari kutotsvaga ways dzekuenda kunosika asylum. Saka ari kuti kana vana vevhu paine way yekuti mutorewo muchikanda musaisa nema uyenyu nema accounts enyu chaicho kana kuti mastay enyu chaicho mukana nema ghost. Hanzi itaiwo kuti kuti kana kune vanoda kubuda munozobuda muchishandisa isusu zvekuti maidzingwa ku South Africa maitwa sei. Andi mukuwisisa. Asi mukuwisisa. Saka pane vari kuda kubuda vachienda. Andimoona kwanzi kandai mavideo kwasi musazoisa mazita enyu. Chaiwo. Right, yes mastokos. Handa kudzani kati kupeji watakati vakawanda vanosarira kuma streams vanga vasiko. Amazviona kuti vanga vasitori kuseri vari panapa. Havatomboni kana notification. Yes sniper yatove live yechitu yatatoita yatatodzokai. Yekutanga tatoita live zedu tikatopedza uko. Kanzi mamuri page ripi. Tatiri kuri rimwe page uku. Ina nambesa link ndikati ndokwatinge tiri uko. Ndokwada tiri kupage uku, ndokwada tiri. Kune rimwe page uku. Ndokwatanga tiri. Kuma page uku ndokwada tiri. Saka tuchanze ngichita kusvikira ndanzi ndimbozoriga kuti nasuku wacho ndichapona chitamba live ikoko. Saka guys apa ndisuda kuzogarisa zvangu straight panapa. Esi pingi toda kuchimbosara imwe nyaya ndobva ndaenda. Pana mai vaya kuti vakanditi zvoko semusina kuita live yangu ye mwana murume vakaorogwa nemurume wavo aine mwana handika akaita mwana vakarogwa nemurume wavo akaita mwana nemukadzi here mutkosa. Saka vakaita mwana nemukadzi mutkosa mwana uyu musikana ati kurei ivo varogwa vakaita mwana wavo. Saka musikana uyu anotuka mai ava anditika anotuka mai ava achivashungurudza anzi mumba meme anoita zvaanoda atosati baba vangu buda muno hasuki hatsvairi haiti sei hadini anditika uyu mwana ushu handimuona. Saka kuti vamurove hanzi mai vacho vanopindira havakwanisi kutomurova kwanzi vacho vanotopindira kuti vadzemba vachabva ati siyana nemwana wangu haudi mwana wangu handimuona. Saka vaiti naiyo ndo nyaya yakadai so ndoifambisa sei ndozviita sei handimuona. Saka variko kune vanhu vakadaro kuti vakapinda vakaroorwa kuti kune vana kudhara andika kune vana kudhara vana vanogona kuva vasakagara nababa vigara namai asi vana pavanouya kuna mai kuvanota maattitude andika vanoita maattitude vana voita maattitude vachituka mai varipo vachitaura mai varipo. Zvinokonzerwa nei guys? Maimi makaenda ndimi here muri kutuma mwana kuti aende kunoshungurudza mai varipo ava kuti ndenge makuda murume bhekere? Chii chinenge chichiitika? Ngatimbonzwaiwo guys kubva kwamuri kuti chii chinenge chichiitika. Vanoda kufona tinzo chii chinenge chichiitika. Zvinofamba sei kuti mai kana ari ega murume zvezviripo hapana tukanwa akangota mukadzi chete
mwana akangouya akuya kuzovhumburudzana namai ava vari pa haasuki hatsvairi ana kuzoti handikudzwe chinhu newe kusipanopepepeongo hatika saka ongouya mwana ongogara uchingomusukira uchingomubikira angoti go because ukataura rakanzi peji chiro chotisara risingaiti iro rakanzi Simeri Diaries life rakanonzi Simeri Diaries asi rine rakasiyana maprofile picture rakanzi Simeri Diaries riripo saka nhai vanamai vakainda ngatinzwei kana makainda paya ndimere munotuma vana kuti iwe paunoenda kuna baba wako usanoudzwa zvokuita nemukadzi aripo havasirivo mai vako usateerere zvaanenge achitaura havasirivo mai vako unoteera zvandotaura chitenini because asi achinda kumba kwamai avo zvinofamba sei guys zvinofamba sei zvinofamba sei ende biko na komedi yapio yacho zvinenge yatiza zvinofamba sei hanzi ingorishayisana but ko pamwana apa zvinozodii pamwana zvauri kudzvara mhodzi yeruvengo namai vanenge nababa vanenge varipi namai vari pawo zvinozoita sei zvinozoita sei zvinozoita sei guys kana iri shayisano ukutuma mwana handiti zvozodii ngatimbonzwai vakasangana nemasituations iwayo vane masituations iwayo ngatimbonzwai baba vacho voudzwa futi voti nokuti mwana havamuoni everydayka anouya pa1 paanouya ipapo saka iwe ukaisa complain apa auya pamwe maybe after 1 year animona kotonzi saka hausina kutione mwana wangu kututa makomplainzi kuti hausina mwana wangu pano saka ndakumbovhurira ivo vari masituation akadaro mumbotiudzawo kuti zviri kufamba sei muri kuzvigona sei asi tiri pakati pekufamba tichienda nenyaya idzi tichitaura nezvenyaya yakadai so iyi yatitaura nezvayo panapa nhasi guys tiri kudawoka kuti timu redu iri panapa guys gala iyo timu ikiri glitz iriko yeveduwe ndisati ndainda ndozongodawo 10 tickets chete 10 tickets just kungowedzerawo ana madhumbe edu aya ari kuSouth Africa anenge achidawo kuwedze kuwanda kunofarawo musi uyo ndopavanobudawo ipapa pamusi uyo ndopavanobudawo vachidawo kumafaro animona saka mari yacho haizokwaniwo zvayo kuti vazodindini vanokumbirawo help yekungowedze kuwo ma500 saka mukangondinyo marungu vangu mukangondinongerawo vanhu 2 10 chete zvinenge zvaendwa zvanhasi anzi sometimes vana vanhu vanenge vane problem pasina kutumwa chekwaive kazera nemwana aidaro mai vake vaitomurova vakazovangunzwa anything okay umwe ari kuti anzi mwana ndiye anenge achidaro anenge asina kutumwa namai umwe mwana ndiye anenge achidaro zvokutoti mai vake vaitoti vakazwa achidaro vaitomurova animona right that means apa pauyanga ari mwana nemusikadzwa asi hazviko here zvokuti vana mai vanotuma mwana kosei vachiti vamwe vanesenge mai vemusikana uyu vemwana uyu wemukosa mwana aiti akafondera vakavaudza mai vacho vaiuya kuopenga mai vacho vaiuya kuopenga kuti sena nemwana wangu this vachimutuka his talent fonai guys tinzwe andokumbirawo ticket please fonai tinzwe guys hanzi vakuendepi kuwanda matiketi mari yaganye kuglitz inochi glitz and glam kudurban my sister kungori function pambacho kutumwa edi nokuti mai vanoziva chipopota sei kana vasina chavanoziva vanopopotei panoti utsure mwana right for 19 guys apana here vari masituation iwaya vari mukati memasituations ekuti makaroorwa but vana vari kushurushusha ipapo vakushushusha ipapo takuti vakuti ukanodza murume mubva tsakoda kuti ndivamedzere ndimedze mwana wangu mwana chandodza mai vacho vari kwavari kuko vari vachigarira vachitukirirawo nemameseji hamuna hapana here vakadaro zvisinge zvikuitwa zvinoitwa mukadzi uyu
tingitoshesa nokuza notoya kuzokubuta wai but Judy azvira kuti ndiye ega ka vakawana iva vamwe varipo apa but ngoti ava vazodi kubuda pachena. Yes Nancy, thank you. Avazodi kubuda pachena. Budai kama pachena guys, tinzwe. Budai pachena tinzwe. Uyai mutauri tinzwe. Varimo masisheni akafana newe kuti kune mwana anokushungurudza step. Mbofonera munhu ane nguva chinditsvaga. Anzari sei Jesse foni yake haichapindi mazuva ano akachinja namba kuti yakafawo ndakati andizivi asi kupinda handiti akamurumura here Jesse. Yes my Steven. Muri bo. Ndibona message yenyu. Muti right nditori pa live amutona message yenyu ndikati ndakaviga kufonera mai Steven vachinditsvaga. Kuri sei? Kuti right is smelly but ndisikuda zvepalive. Mune nyaya? Ndine nyaya but ndisiri kuda nyaya yacho palive zvangu. Oh. Ndokufonera after. Haisi nyaya yakakura stereki but inyaya yanga ndichida kungotaura hangu Mozo saka ndizokufonera after ndapedza. Yes Petronel. Alright, tiri bosses ndapedza. Alright. Right, fana katinze guys. Right, get into. Hello. Hello. Yes, you say. Mushe, I smell what say. Mushe, what you say? Kori right, ndoda kukomenda panyaya ivana yamutaura nezvayo. Inini ndiri one of them ndakarorwa vana varipo paine muxhosa mwana wakaitwa nemuxhosa. Saka mwana uyu anoti akavhizita. Hauna chaunomutuma akabvuma. Asi hadi mafirst days baba vacho navaitombopota vachiti vakadzoka vakamusiya vakadzoka. Vombogara naye pasi vopinda mumba kanomuvharira dhoo kuti vanzwe kuti adye here kana kuti. So one day ndakazova anivharira dhoo ndiani? Baba vemwana vakadzoka kwaanenge vaenda. Iti murume wangu. Murume wangu akadzoka kwaanenge aenda ovharira mwana dhoo obvunza kuti wadya here wadii. So mumwe musi vakazenge vakubuda ndobva ndavati madii maenda nemwana because anogona kuzoswera nenzara. Ndobva zvanzi ko zvaita sei ndikati aiwa ndinoona munomuvharira nekuti mubvunza kuti adya here saka ndikuitira kuti pamunenge muri ndo pamunenge ariwo chaadya ndo chamunoona kuti aita sei adya here. Saka zvekumuvharira dhoo zvakazopera havachamuvharira babati mwana iye haasuenda ngo akadya anongosiya pasiya ipapa. Kana akadya sapa murume wangu paanenge aripo vanotomusimudza mumaplates havadi kuti asimudze. So inini ndinongosiyiwa akadaro maplates handitaure handidi ndinongosiyiwa maplates ari paadyira ipapo. Ivo vanozomusimudzira voimuendesera kusingi. Atokura mwana ane 13 years. Hey, saka munogara naye permanent yakati anouya achidzokera. Anouya achidzokera auye agare neni anogara kwamai vake. Handizozive manje kuti anochungana kana kuti baba vacho ikapanzura. Saka ndakatozona recipe mutariso
chanobva akaoeobva ndichingobika ndichitambidza kana vatowo musimudziro wemaplates kana vasipo kuti simaplatsi ako asi atonyorera baba wacho pawhatsapp kuti ndingesimudza maplates. Musikana kana kuti mukomana? Musikana atokura. Hey, 13. Chizi saka ndakatozona kuti best kutongorara kutongosiyana zvoota saka uchaunobva pa2 days dzano idzodzo wongoitawo zvaanoita odzokera otengerwa zvaanenge achida oenda. Saka mai vacho havana chavanotaurawo? Hatimbotaure navo, handina kana communication navo kana nhamba dzavo handina. But guys, kana ndimiwo 13 odla usiyandira pa ihotera chinosumudza womusukira ukazvida kutsvera umuti simusondo kumbira usuka ndimbotsvaira apa ugozogarako mwanangu. For the sake of peace kauita sei ungoramba hako wakanyarara. Ndizvozvo for the sake of peace hauna kutongoita sei. Ukada kurwisana naye hauzoziva kuti zvichazoperera papi. Kwa murume wenyu anoti chii? Kunyarara. Mati? Kwa murume wenyu anoti chii? Hapana hana zvaanotombotaura nezvazvo because dai panga vachifanira kuita action vanganga vasingafaniri kuuya vachivharira mwana wanasipira naye the whole day. Ende murume wako ari kumupa power. Pakambooma. Ari kutomupa power mwana uyu. Paanomuvharira achibvunza kuti wadya here mwana yatonyatso dhedhi vangu pano. Anazoziva kuti ndepawo panapa ndepedu. Saka panonetsa ukandikurwisana navo vana. Kutongotarisa usiya zvakadaro hauna chaunobva mazuva 2-3 anouya iwayo. Ungoitawo zvaanoita odzokera kwamai ake ozodzokawo after 3-4 months ndizvozvo upenyu huchitoenda. But kana baba vacho varivo maitiro avanoita kuti vanotora mwana vachivharira vachidaisawo kola. Ndoda kukubvunza zvangu tikutaura titega semadzimai pano handiti kuonesana. Iwewe zvinokupa pfungwa yakaita sei? Mazuva ekutanga ndairwadziwa ndakatombovabvunza ndichiti zvinorevei kana muchidaro. Vakati ndine ndichinangomeka sure kuti mwana aje ndosaka hazviiti here kuti mumubvunze on my presence. Zvanzi ndenge ndichingoitira kuti iye awane privacy yakewo yekundiudzawo zvaasingakwanisi kutaura pamberi pako. Ndikati alright kana maudzwa zvizofamba. Still havana an accurate answer. Saka ndakatozviona kuti aiwa baba vandiwo dambudziko. Right. In terms of iwewe nemarriage yako makarorana rini nababa? Takarorana kudhara tadova ne6 years now. Right. And I don't know whether to say this or not. I don't know. Ndotaura ngati ndorega. Okay. I hope auzonzi wakanyigwana nasimele. Wona, right. Wona, ukona zviri kuita right now ka. Murume wako is doing this. Achitora mwana antika chimuvharira achibvunza zvakadai. 1 zvinotaridza kuti zvinoita zvitidza trust. 2 if he can do this achimira kusaidire mwana ushu antika asipo iworipo. Just be very careful caller. Munoenda kubasa. Wenda basa. Makachata. Mune mchato. Okay. Kana mine mchato right. But just to be on the safe side caller. Ita tumwe tumarita kutonta pa side antika. And if possible ka do a project yako isingasika mene murumu wako kumba kwenyuko. Kana anywhere else. Ipapo mwangu agara zvake. Mira pane network iri right. Network yako baba. Because it's mwanangu akatomboibvunzi ndichienda kubasa ndichidzoka kana kuda kuiona kuti imari aiwa vaibvunza maningi.
Yes, because type ish antika kana ichigona kutora mwana ichifunza mwana iri wani kudai you won't also be surprised kuti one day panzi patika chinoitika wana mwana yakanyogwa ari one pamaweyo iwawo. ndakatozozviona ndati wangu mwana wandakatakaita tese anogona kusatoshanda. You never know. I'm just saying handisi kuti ndozvinoitika but just kuti ungovewo on the safe side. Unogona kuwana shuwa mwana akatoiswa kudhara handiwana akatombira ari wana ari dzikiti kudaro iwe uchinzocha benefita zvakutokuita tose izvozvi zvimwe zvinenge zvichitaura zvakaitwa kusaidi konziwa pana paunokwana zvakaiswa pamwana uyu just to be on the safe side unoshanda itatonipwa kupaside. Ipapo ndakatopangwadzira kudhara kubva pandakaona maitiro akadai aya ndakatotendawo Mwari kuti mari yangu havanei nayo. Saka kana uchitozviona paripo because haungazozivi mwana uyu even panenge vari 2 vachitaura nemwana uyu 13 atokura hauzozivi kuti vari kumuudza kuti chii. Hauzozivi kuti pavanenge vari vega vari hauzozivi kuti vari kumutaura kuti chii. Zvonetsa but imi muri 2 mondana naye mowirirana kumba kwenyu. Aiwa isusu tiri right tiri kumba kwedu asi mwana uyu akangouya chete pane tension. Hapana wanzokuya zvenguva yakareba zvakadii. Anongoya zvema 3 days or 4 days auye kangudai. Saka pese panotouya munoita panoita tension chete muzimba obvious. Panoita tension obviously. Ruwa hauna green button buda udzoke. Ruwa hauna green button buda udzoke. I can't aid you hauna green button hanzi pano ndine question. Mira ipapo vada kubvunza. Haisekai buda udzoke hauna green button. But kana chiti pese panouya panoita tension. Kura kuti izvo zvichera akatouya nhasi panoita tension handi. Ndangotanga tichitourirana zvine akatongoya chete tension yatotanga. Asi iwo hauvengi here mwana. Mwana uyu handitombomuvengi zvachose because mwana uyu musikana ina handina mwana musikana. Saka ma1st days ndaitombomuda ndichitotonda one mwana ndindawo attitude yake ndakabva nayo. Zvekuti pese panotouya chena nhasi vanenge vachiri kungomubvarira chiita zvekumubvunza. Muvharira pabvunza vachamuvhara. Vanomubvunza uripo. Saka vanobvunzovhara foni avatombomuchosesa pavanombomubvunza pafoni. Saka vanogona kutomufonera iwe naye usingazivi asvana kuti vachitomubvunza kuti wadya here wadai iwe uripo usingazivi. Ndiye ndisingatozivi kuti vari kutaura navo. Right, mubvunza ru hello. Maswera sei? Puro kuvhunza kuti makasangana mwana uyu anga ine makore mangana plus hapana here maattitudes akamboitika before mashure kuti murume anozofunga kuti pamwe imimi munganyi mamwana chikafu because mostly kana tichitaura nyaya tinongotaura zve1 side ka zvatakamboita kana kuti attitude yatinenge takamborakidza towards mwana hauzozvitsanangura zvese tinenge chingotaura side riri 1 but pamwe pane zvimwe zvaunenge wakamboitawo iwewe zvausina kunotisa zvakanotiswa nemurume kana kuti since uri kuti ndisingazozive zvangu mwana uyu ndakaroorwa ane 7 years. Handiti mwana wekuti ndakatongoyo ndichitonzi ndakaudzwa kazi tiri kugara kuti ndine mwana wandakaita nemutosa chichi and then vakasiyana mwana uyu aine 2 years. Kura kuti 5 years dzese idzi akanga achitogara pamai vake baba vari single. Ini ndobva ndazosangana nababa ndobva tadanana bva tasvika pakuroorana. Ndobva watondiintrodusa kumwana uyu mune zvakanaka. And then mwana uyu aipota achingovhizita saizvozvo semazuva iyayo achingovhizita achingoita 2 days dzake 3 days dzake odzokera. But haana kumbobvira akaita munhu ari kana kuti semwana zviya zvekuti unomutuma kana kuti unodii nokuti ukamutuma anokucheukira okutarisa neziso. Saka ndakatombotaurawo nababa wacho ndichivati mwana sei asingadvunduke nyange ukamutuma kana ukamudedza zvikanzi apa mwanenge asina kuzvinzwa. Saka ndakazoona masituation ekuti vanouya vomuvharira dhoo vanodii. Saka ndakazoona kuti pamwe baba wacho havanditrust pamwana wavo nekuti ma1st days mwana wayo ndaitomufarira
nazvino ndinotengera hembe gore negore every time kubva Christmas winter ese ndinotenga zvoti dai ndanga ndisingamudi mwana ndaisama ndamutenga chini but pandakaona chimovha saka ndakangoti soka ndikati is wrong papi takatadzawo asi handizoziva kuti ndepapi Kola endai padhuze neruta. Kola endai padhuze neruta yenyu. Endai padhuze neruta. Signal yakadhakwa but anyway, right. Ari kutaura zvisiri izvo kana kuti kumuroverera. Mostly ukazoona murume asvika varume havawanzodaro sisimeni. But mostly ukazoona murume asvika vanosiyana vanozviita ro. Varume vanosiyana. Hana kumboinzwa ikasisimeni. Aita good side akangotanga zvakatongodaro. Saka mafirst days ndaimbofungidzira kuti pamwe achiri mazuva ekutanga handisati ndajaira pandatozoona kuti ngoma ndiyo saka handizoziva kuti ndiri wrong here kana kuti vanhu vemunoma vakadzi even vakadzi vakuru ndounhu hwavo mwana uyu anotoadapta unhu hwekumba kwavo saka imi mukada kuuya kuzokorekta manje ndopamunozoclashana nemwana ajaira unhu hwekumba kwavo hakutsurwe munhu havasuke vane like vanhu vemunoma vanongoita zvavanoda sinki inogona kuita kana 1 week nemaplates isina munhu asumuita mabhurugwa achita tuisa rimwe chembazodzowa nehepi kuzoti zindiro anozouya kwamuri akutononge muruda. Saka inini I really think kuti otarisa musiwo zvakaoma zvogwadza vakomana kudzisira munhu akaita sakendi kuti adla ndotisunduruka zvino haambouya kuperiod here zvokuti munototadza kana kumuti naiwe naye 2-3 days achidzokera hakeambona period yake taapinda period amen handisati ndambopaona. My sister, I don't know kuti you know what ingotarisai paanongouya ipapo 2-3 days ichodzo dzichibohwa mungoitawo zvamunofana kuita oenda kumba kwavo because muri kutraya kuda kukorekta zvisiri kukorektwa namai vake kana nehama dzake amai vake kana nababa vacho is not correcting. Saka imimi ndimunenge matozoipa mana because vamwe vese vari kutoona kunge zviri normal zvaanoita anenge akutoona kunge imi muri kumunetsa kana kuti muda kuita utsinye saka samai ingotarisai as long as asinga kuti pamwe ndokuda mwana here ameni pamwe ndo love yacho yechirungu I don't know but ndo zvinenge zviri kumba kwavo you cannot correct it because ndo kwaanogara the rest of most of the times anenge ari kumba kuna mai vake ndo zvaakadzidziswa ndo zvaanoona ndo hunhu hwamai vake ndo hunhu hwedzimwe hama dzamai vake saka imi mukada kutotraya kuzvikorekta kamuchatozvipa stress akangouya 2-3 days idzodzo kutongotarisa zvipohwa mongoita motosiyana nazvo zvatopera vanhu vekwamai vake asi dai kuri kunzi mwana musikana wenyu ndopataiti aiwa mai mwana batai bhandi murove but uyu hasi wenyu motongotarisawo moita zviri kuitika ipapo obva wodzokera kumba kwavo hapana chamunombobva. Anzara chirudzii mwana anzara chirudzii antaura chikosi agoni shona agoni saka basataura nechikosi okay vantaura naye nechikosi nechikosi okay right the other caller vari panext hello caller ru adona caller vajaina vamwe avalo inetwork yadodzavese inga zvakaoma shuki right regai tifonere vamwe tinzwe tifonere vamwe tinzwe asi varume kuzobva chiko nemaxhosa hallo kola ndiri nhai dzangu muri sei ndoda kukonzitawo panyaya muchitaura ehe alive
muchiri tiripo taurai. ininiwo ndakaroorwa nemurume anga ane vana vake 3. It's only that the difference is mai vacho havasisipo, mai vacho vanga vashaya. But munhu anoisa common grounds murume ndiye anofanira kuva pakati pangu inini nevana. Of course isusu patakatanga kugara tese nemurume akamboda kunge ari kusaidi revana chichichi. But as time goes on akaona kuti he is spoiling them. At the end of the day vana vanozopedzisira vava vatova vanhu vasiri right muupenyu kumberi uko. Ndobva azotanga kuti inzanisa. Saka iye ndiye anofanira kuva pakati, ende kunyanya kusaidi kwemukadzi unofanira kushilda mukadzi wake. Asi achitaura muri kana paine anything chaasingadi pamusoro pemwana munofanira kuzenge muchitaura muri 2, ukuudza muri 2, not pamberi pemwana. Yes. Because ukangoudzwa pamberi pemwana definitely vana they won't respect you. Yes. They won't respect you. Yes. The last born ndakamutora aine 4 years. Ndomboziva kuti ndine mama. Akambozozviziva nechokura zvinava 16 kuti I'm not her mother. So chimwe chinokonzeresa kuti vana vasazoteerera is the way unenge uchitiridzwa nayo nemurume wako. Murume wako kana asingakutriti achikutritawo jange, mwana anenge achiona izvozvo. Ndo zvaanotoredzerawo. Yes. If murume wako achikurespect, murume unofanira kuvaipika. Akakurespecta semukachikwata zvakasingakutuki pamberi pemwana. And I have more respect. I could respect. I could and cancel. If that's okay. Good. Network yangu iri jema my sister. Network iri kubamba. Network yangu iri kudonadona. Yes, iko zvino makunzwika manje. Makunzwika. Ngakunzwika. Maybe let me go kuduze neWi-Fi. Ndokungoni nditangishini kuti utano hunofanira kutorwa zvingori general. Zvinofanira kuti basi zvakafanira kuti zvofanira even iri hama chaiyo yandoyazogara naye handii maduties ake mwana musikana kuti angoita. Kana mwana baba vachitarisa mwana, which means namai havavadi havo. Havadi mai kana vachiregerera mwana wavo asingagesi maplace, asingatsvairi mumba, wonzi iwewe ndiwe unoita. Saka mai vava mushandika, havasisiri mukadzi wepamba. Mwana chero asiri wangu anofanira kurespect. He has to have respect nepekugumira. Kana manje mwana otuka mai and baba is okay with that, I don't think zvinhu zviri right. Even iri hama zvingaita here kuti otukana namai vepamba. Saka hapachisina mai kureva kuti mapositions matofanana ainzana. Mai nemwana vafanana. Hapana mwana, hapana mai. We are in the same position. So inini ndinoona sokuti baba ndo vari wrong 100%. Baba ndo vanotokurudzira character iyo yakashata kumwana. But in any ways vari kukuvadza mwana wavo zvavo vachifunga kuti ndo rudo. That is so wrong. Yes. She doesn't have authority yokutuka mai, yokumira kutuka mai kuti even vasiri mai vake. Zvangofanira kuti kana uchirerewa namai vasiri vako une authority here yekutukana namai vasiri vako kana kuti ukurega kuita basa pamba. No, pane anyora point, very valid point. Ati kune vamwe mastep kids vaunotoona vachiita competition na step mother kuti vange vari pabarika. Kwenyu wakamira sei? Izvozvo zviriko. Izvozvo hazvitomboperi ende nekaspirit wokekuti ya step mother
if not kuti unonamata kaspiriti kako kanotongowira munhu wese. Asi you need to control yourself. Okay. You need to have your position. Ende pane vamwe vanhu vanouya vachikufurirawo mazodai madai uri kuitiwa zvakadai, but iwewe you need to have unofanira kuvawo neposition yako yaunozviziva kuti kana ndikaudzwa nevanhu, is it worth it? Zvinoita here izvi kana ndaudzwa? Ende vana havambozoregi kuzembera kuna baba vavo kuti vanenge vachingoona sokungoti vari kutorerwa rudo rwavo. Vanenge vachingoti dei mai vedu varipo, dei mai vedu varipo. But baba ndo musoro wemba, ndo vanofanira kupa vanhu mapositions avo kuti this is your mother, I don't want you to do 1, 2, 3 to her. You should listen. You should do whatever she tells you to do. Kana vaona kuti ndaita zvinhu zviri wrong, even like my husband, akaona kuti ndaita zvinhu zviri wrong, anozotaura tiri tu. Apa ndakumirira hwangu, but it wasn't fair kuvana. Musaitawo zvakadai pavana. This is wrong. Right. Thank you very much, Kola. The guy chimbozwa makwira pa. Hello, Susan. Hello. Thank you so much. Mushe mshakanyani. Andiri bweni kuri sego. Mushe. Madare zimuri sei. Insismele ndorangotaura nenyaya yevana vemaXhosa. I think ndakatombogara nevana vemaXhosa. Mwana wamuXhosa hatsuri. Ndo problem itoripo. Haumutsuri kana kumuti aite chii, anoita zvaanoda. Ndakashandira maXhosa kuEastern Cape. maXhosa ndoziva in and out. Ukamutsura nyangwe usiri wrong, inongoipira kwauri unoita kunge watuka munhu usina kumutuka. Okay. Ndo unhu hwemaXhosa iwohwo. Okay. Vane usimbe 1 kubvira kunana mai vacho, noti vese havo. Vashoma vana maXhosa nediscipline mumba mavo. But wati chinenge chaitika mwana kanguya akati uyu atadza, havatarisi side rekuti ari right ndeupiwo ndo unongonzi watadza even uri right. Ndo unhu hwemaXhosa iwavo. Saka ava madzimai ava ndavatongosiyana nekutsura vana vamaXhosa kana vachida life yavo, especially wese nezonophobic yakazopinda yekuti maZimbabweans hadiwi munyika mavo, zvitori wese manje. Saka the best is to try kuavoid that, kutaura nevana ivo kana kuita sekungosiya, because the life ndeyavo kavachakura varambi vari vana vadiki. Yes. Chinozonetsa ndiwo anozonetseka neupenyu ivo pavanenge vapedza. Kumaintaina peace ngavangosiyana nevana vemaXhosa, vasavatsiure, vongosiya. Because mwana womuXhosa angona kutozoguma akubaya nebanga, angona kuguma vakuita anything, kana kukwadzira mwana wako chai vane utsinya vana moyo. Kunze watosangana nevanoenda kuchechi vanoziva kuti vakareserved vaya. Yes. Okay. Right. Thank you very much, Kola. Okay. Kola, hello. Mwakadiko simeli. Ndiri right that phone bobacha pakada present on Facebook. Ini nanguka panyaya dzema step mother. Ini ndiri kusaidira ma step mother. Why? Because ndine imwe incident yakatomboitika kufamily kwedu isusu. Hama yangu, bamnini vangu vakamitisa mukadzi vachitori mwana mudiki. Mbuya vedu isusu ndobva varamba kuti azviite kuti uroore nekuti uchiri mwana mudiki uchiri kuenda kupi kuchikoro. Anditi. So bamnini ava vakaenda kuchikoro vakapedza chikoro chavo, uya mwana akatozvarwa ari mwana musikana. So mwana uya akakurira kwana mbuya vake ikoko kwana mai vake, ndobva azouya mumusha akura. So mwana uya auya mumusha akura, bamnini ava vangu vatovawo nemwe mukadzi. So mwana uya akabva aita as if it's like anga ari spoiled. Izvozvo kunzi ini ndotoda mwana wangu because mwana akakura asiri mumusha, handi munozviona. So mwana uya akatanga kuita as if chiromeni vakataura zvavanenge vataura havateerera, anoteerera zvinotaurwa nababa vake. Kusvikira munongoziva zvokuti mwana unenge wakura, isusu pachivanhu chedu hatizvizive kuti mwana womusikana, especially mwana akuenda kumaperiod ane mazamu, anouya achigara pamakumbo pababa.
ende izvozvo isusu pachishona chedu hatitozvizive nekuti tinenge tichiona kunge zvimwe zvinhu hazvitoite zvinonyadzisa but mwana uyu ndo zvaakanga akuita achiti kana akabva kuchikoro baba vake vanomumhanyira isu zvekuti dhedhi takatozozvikura izvozvi takuti dhedhi but kudhara taidedza baba vedu tichiti baba. So mwana uyu ati kana achibva kuchikoro dhedhi vake vaimumhanyira vomuhaga vomuisa pamakumbo chachirungu but tisatina kukura tichidaro. So zvinhu zvakatanga kukashamadza vanhu kusvikira mwana uya akatozodanana nababa wake. Murozvinzwisisa, it's a true story yakatoitika. So adanana nababa wake mai nevai vakatanga kushaya rugaro zvekuti but handiti unenge uchimbozama kutsura mwana kuti zvinhu zvauri kuita zvazviti but iye mwana ukamutsura anoenda kuna baba wake unotaura kuti mama vari kundipi zvakati enge asi kuti mama so baba ava vatori saidhi ramurerere vanotora saidhi remwana ndoriri raiti ramai havatoresereri raiti vakutoona kunge mwana uyo ari kuabhiswa namai ofuti hazvisiri izvo vanenge vachiona kutadza kunenge kuchiita mwana because isusu sana amai hapana paunombotsura mwana zvisina nzira yakanaka because mwana ende mwana kusaidhi remwanasikana unenge uchitotaura kuti it's a girl child hazviti kuti mwana agare pamakumbo pababa iye ava kuinda kuperiod enge mwana nemazamu hazviti. So mwana uyu akatanga kudanana nababa wake achidanana nababa wake kusvikira mwana apedza chikoro ari kudanana nababa wake enge zvinhu zvakanga zvakutoonekwa nenharaunda kuti mwana akanga akazotsvagirwa musikana webasa atsvagirwa mukomana webasa ari paruzevha baba vakauya vanenge vachinomwisana madrinks vachiita sei pamashops and stuff like that zvekuti zvinhu zvakanga zvatova zvisingacharespectiki family isingachari vakungonzi vana veapapa baba veapapa munomboona zvavanenge vachiita nemwana wavo. So mwana uya azoyawo kutauni akazoya kuHarare uko baba vake ndokwavaigarawo then nyaya iyoyo yakatobuda manewspaper nyaya nditoa nezvayo handi muri kuona kumaHNetwork yakatobuda then mwana uya akazodanana nemurume wake waakazodanana naye but kuzoita kwaakazoita nhungu nanhasi vanhu havazivi kuti mwana uyu mukomana waakaita ndewani. Kusvikirawo vanhu vatozoona family kuti izvi zvinhu zvinenge zvanyanya izvi takungosekwa nenyika ndokuzosvikira pakuzomudzinga kuti iwewe dzokera kumusha kwawakakurira because zvinhu hazvichaite family yakutosekwa ende nanhasi chiro ukasvika kumusha kwedu ikokoko kanyaya kako kada kungonoti ndiriwo kwanhingi unenge wakutoita chiseko chekungonzi family yemwana uyo yakadanana nababa wake chiriko nezvo vanhu ukada kumuti ndiriwo kwanhingi hazvichisina chiremerera. So sometimes kana vanhu vachigara mudzimba umu nevana like vana vakazvarwa kunze iwe uzoiwa kana kuti ustep mother kana kuti watiwo muroorwo wazongoroorwawo but murume wako aine mwana ari kunze mwana yenga angoya akurire pamwe chete nevamwe ende kana kuri kuti izvonizvo mwana uya azouya baba ngavaregere kutora saidhi remwana especially kune vanasikana kune vanakomana zviri nani but kune vanasikana hatizozikwa zviri zvakuzogumira inyaya dzinozorwadza kunzi mwana akamitiswa nababa wake ende mwana uyo anenge akutotora chinzvimbo chekuti inini nekuti mai vangu vakarambwa ndiri mwana mudiki kana kuti ndiri nhumbu saka ini ndakutotora chinzvimbo chamai vangu handi muri kuzviona. So inyaya yakaitika it's a true story true story chaiko yakatobuda manewspaper ende ikatomboendesa vanhu kumapurisa nyaya iyoyo. So zvinhu zvinongowanikwa sisimeli vanhu kana vachinge vamitisana kunze kana kuti baba vaita mwana ari kunze ngaangoya akurire pamwe chete nevamwe mwana ojaira vamwe ongoziva kuti ava ndibaba baba voziva kuti ava ndimwana toziva pekugumira. Right, thank you very much Kona Jo. Pakaipa thank you very much nekutipawo contribution yakanaka kudai. Regaiti muzwa vari kufoni kuya. Hello Kona. Yes, how are you? My story goes this. In I'm a single mother of two, right? Handizivi maybe ndoda kuti muntu unyatsarudza chokwadi ndoda ma-honest answers pakwamuri ndokufollowa usually handiwanzokomenta kakosi ndiri madhumbe wazvindidendiri pabasa zvokuti vamwe nditori palive but ndiri kuaina.
saka ndakaroorwa kudaro ndakanogara namo ini murume ari kujoni zvoti mandana nemukomana wangu wozonotisa kuti wane nhumbu mwana wato saroti gana mwe avasembeyawo mazvinzwa imunjire kuti amweni wangu kwarichato kana chamba chitako vanoenda vese vaka pachinobva isusu kune kurumzi vese vakabva chikafu vakanokira bedroom mavo ndakajira mangu kubva dzichitanga sadza dzatombobumba zvizvo zvekupa dzidzi dzichiri diki kusvika dzichinoita ndikana basa nemangu kusvika ipapapa ndaibamba minda yevanhu sesimunei kuti nditye muri mari joni amweni ari kutumirwa mari chese chikafu chese chinenge chatingwa nemurume vaikira bedroom ndofunga mheni kana pamwe nanondipapapa chakupinda zonondiziva kuzanyanguikano padiri zvakadaro svika mama wakuziva kumboti anogara musha ayandibvunza mama chimbovanza zvekuti uri mwana uri expert kuti murume wako akazobvawo joni zvichata zvakanaka kuti mai vangu avaita se mai vangu avadaro svika ndakatorwa ndine nhume yangu ine 7 yekutanga murume handimuzivi murume akazouya nhumbi yane 9 months chiti auya this week next week tichizvara anangobvira ndakarora nemurume murume akuti ndadzoka chitiza kumba kwenyu chichichi ndakati handitize kozi zvese ndakachengetwa kumba kana uchindida unofanira kutuma munhu kumba zvinhu ngogadziriswa tochase tidzokerana fine murume akajamuka akati mama wangu aingoti mama wangu ari kuti zvese zvese mama wangu ari kuti vanangusa ndakamba ndikundenda nechi Diego vanamukomana Diego vanamukomana mune 3 vana but iye last born saka ini mama handizivi kuti amene kwangu chiri kupusa here plus ndiyanga ari boyfriend ndikutanga nepezira ndanguda nemukomana ndivanda ndaita naye vanhu mwana ndobva ndatsvagirwa basa mwana ndamsiyaona mama ane gore ne2 ndanotsvagirwa basa ndatsvaka kumwe ndazvisangana kuti nababa mwana vaye tapanana nhumbu hatisogara naye uri muroti ndakataya kubvisa simenti sinomba ibve pakadaro mamuchika vaiziva ndobva ndatona pasina kude network day yako here I think network day yako chindaingoda kumacolais murume akabvaita mukadzi chitanobvechitindovaaanochikona saka wakatanobvechitu yakanamba kubaita mukadzi angarevaya tinongonana muroti tangita kuye tiri kuurana but mukadzi wake amene kana kuti understand ane mukadzi wake asi munongourana angazotora mumwe bcause mai vangu vasisashandida inini vakabva mutsvagira mumwe musikana asi makanamba muchingourana yenyu ndiri kuchikoro form 1 tingochitraya pasina vanauroti moresa makadii mama havadaire havadii kotozoti hatini mai vangu ndakanyanya vatadziri because ini ndichigara navo mai vangu vaitonditadzira but ndakaeda wandakavabvunza fine vana vangu vakura asi tirimembe birthday rekanangu tanga ndakanosvomba kwavo akazogara chakangoitika mama wakazochengetera kerai kana chitambo kuno ndongana kachengetera mai vakabva vashumira ari mafotos una birthday vacheka mama sisimeli vazvibvisa iwo pane mwana mumwe anga katakurwa ari mudenga kamwana kakangosara kakajegere kari mudenga kudai miri wabvisa wakuziva akabvisa muri kunzwa zvinoti mwana mapikisa shumbusomuzvine zvinefani svika nanhasi vanangu avadi kuvawo murunzo vanangu vanoti haya ini tinoshanda kunokusbek nozama kuenda ikoko zvokuti ndiyavawo ndibaba amweni makona angu handizivi the extent kuti mwanangu mukomana lasbon akazoti mama but isisi kumbo andodedza baba wake nezita but isisi kumbokwana nhengi kuti vavarerei nyanya kutadzira nezvebed kuti vana ndovabva kuti chii handitozivi saka network iri kuita ichijamba jamba gaisi munyasazwawo nyaya zvakazara
tiri kujamba network ndofunga ndeye yangu chiti angabhoyei muri kuti matemi mbuya pakuhura ndokwamakaramba muchiita paya anti akachaita mukadzi mumwe aita mukadzi mukazita mwana wechitu mukaita mwana wechitu handiti mwana wechitu makamiseji makanomupa futi mbuya vaya akazi makaramba munaye hapana mwana anochengetwa namai murume vanochengetwa naye murume vese vanochengetwa namai vangu inini mai vemurume vakaramba vana vangu vakati havadi kuona vana vangu allright okay vana vacho saka maita vana vechitumwe wechitu papa yaveko vamwene vari kusa kudai vazviziva vazviziva zvinoita mwari ndindakabva ndazvara mwana mukomana pavana vake vese cause ini ndichibva pakaita 3 vakadzi kumashure kwavo aingoita pavachinonzi mai vangu ane wechi4 but 88 uri kunzwa saka problem inoitika ndeyoti ndakaona kunge vana vake vakaita kubva nevana vake vechi2 vamwe vakadzi anovada kumba kwacho amesho vanovada iye anongoteerera zvinotaurwa namai vake but vangu uzonofonerwa kushingonzi ndazindazvabadhedhi ndasangana nagogo vachiona mabhuku zvinoitika ndezvoti panonzi vainanoona mabhuks evana kuchikoro vanoona mabhuks evana vasikuru vako vese vangu havaende kunoona murunzwa zvinondibata I don't wanna lie kona ikola ndida kusibvunza handiti watakada kuti ndinojisa pano kati ane single mother of 2 handizvo ndizvo handiti kola handiti wati you are a single mother of 2 right saka chiri kukunetsa iwo kuti ugare nevana kusainisa kwababa vachi if you can see it clearly kuti vana vakusarudzwa ende vana vacho havadiwo naivo vakuzvionera ndega iko chinezvi why do you still take your children there inini ndiri kubasa kusa vanonga vanogara namana chikoro vanobasa kwababa vavo ndichazivi vana vanogara namama wangu kuzozopamakutora navo vana vangoenda kuna baba vavo vana vanoenda vega here politari kana kuti munovaendesa vanoenda vega saka kana vachienda vega why would they come and complain to you kuti mabhadheti vava kutibada zvakasiyana problemi pakuti vakaona baba vavo vanenge vanodzi kuita acho vakaita mashoko kune vana venyandivadi saka vana vakazoya vachindibvunza kuti mama makabvuisirana sei namabhadheti vakati ndikuzwa pane nyaya ndinotoshaya kuti ini ndakana ndakagara pasi handidi kunyepera handina chandakati ndakambovadaira handina ndinotoshaya kuti vana ndovauzochikozi ruvengo rwangu inini rwekuenda kuvana vatazukuru vavo pane nyaya yekuti nyaya yakadaro ndoihendla sei bcause inini handitodi kuti vaende ikoko vakanzimu kuti vana vaenda. Talk to your kids, my sister. Let them know your position. Ndizvo zvandaipotaura pane kesi yedu paya padaiti nini paya itisu takanga takutovengwa nehama dzababa vedu because vaivenga mai vedu kusvikira murufu. If you still follow my story kuti kusvikira murufu mai vangu vakasvika pakufa vakatadza kuti vakatora grudge ramai isu tiri vana vavo kaisivana manguruka vakatora grudge ravavenga namai vangu vakaisa pavari vakati tiri vana tafigwa nelasting parent kuti tiri vana hapana munhu mukuru ndo vanhu vakuru vangu tivafambisa funeral vakati hatiuiko kwafa ureri ende papa newili yekuti vafa kunga pane murume wavo kumusha zvikadzigurera haridzoke haripindi mumusha muno antunoona saka zvakufanana nezviri kuitika kwauri iwewo kuona zvakufanana zviitika pavana vako kuti vari kuvengerwa iwewe mai. So isusu what then decided to do takabva tangozvita kuti you know what we don't need them havasana mwari vedu we are going to survive and we are going to tichangoda mwari zvevanhu tisina nazvo and we took a back step tikangotanga kuzviita zvinhu zvedu nevana mai vangu and things are going well. Ndikatotaura pano takataka kuona zvakupanduka kwavo ikoko isu tiri bo. I think that's what you should do kona because kana vasingadi iwewe antiona vachitora ruvengo rwevazukuru rwako iwe vachakwa vazukuru vavo kuvana vavo then it's a serious issue. It's a serious issue guys. Hotspotting yakadaro it's a serious issue. Vazukuru ndevavo but vanotora ruvengo rwekuti havadi mai voisa kuvana saka chero poison anovapa
Shouldn't go stop us. Stop it. Stop them from going there. Scarapas never talk to them. Let them make a decision. Chinonetsa ndachikaza zvokunzi mai mama havadi kuti tione ndakamboshingirira I don't want like maschool fees zvese zvochikoro ndoita ndega handina munhu anokumbira naseka kana tina handina ndozvanga ndakavhura ndinozama but zvikana neno zvakutondinetsa kuti but alright ndiri kufirei kana vacho vari kufirei because every day inenge iri nyaya. Vana vakura sei apa? Then second one, 8. Adiki kola. Some of the kids from going, they want Adika 10, 8. Tena wako sipu ngogere kwambia ngora ngala kweli urana putira singa bai biko. Anditozivi unozongada ibe ndoda mama ndakati chincheza chekuita nekubaba wanga vasaite. Because in that didn't put at this. I was going to Pamuchishasha mwana akabo ndi akaita number grade 7 first team zviro zvavashisa manango. Akati mwana wake waishi akaita number 1. Akashauda mwana zvikanzi ridofo. Mwana aita number 8. Vana vasikana. Ndopa ndakabata foni first born musikana second born mukomana. Ndakabata foni ndakamufonera ndakati kudzinza rekwenyu kune munhu akamboita number 8. Kubva kuna mai vako nababa vako kune munhu akamboita number 8. Ndakamuudza ndikunyepera. Ndio wanoudza vani vavo kuti vachiwa umwe vachiwa. Ndio vaudza. Kunyatsonoka kwazvosvika vamwe nekuti ndio vabhomba ini. Basisipeni. December pakasandona paTV vemchandona paWhatsApp ndikunomukura kumbe pandikuenda kumusha because I'm tired. Unoitse ikola pana December tisange tawa plan yako usati kana yakaipa chitokustop kuzvinotoka kanouraya vanhu kuenda kuchenzera zokuona kako behind bus andiuraya atisongonouraya munhu adani mashoko at the end of the day ini ndikushandira vana ndindokora nemashoko every day unonzonzi vati zvakati vana vadiki vana vari kukura environment yakaita sachinzwa mashoko akadaro. Stop your kids from going there, they're still young 10 years. Haunzwi zvokuti mwana 10 years kona. Asi naikora iye murume wako uyu baba vana akasiuya nhasi akati ndipo haumbi. Unozoti kari kumwe asingati kujoni kwevarume ndinotozvibvunza izvi ndakamutasa kuti ndeibeita kuita vana I don't havana ungandiregret but ndoregretsa munhu wandakaita naye vana kuti but shuwa asi rudoka rudo zvikana takamboita vana 2 akauya nhasi akati ndipowo haumbe handite chero akapita ne1 handiti sisimene handite handitoende zvitotonina kundiwani kwenda ndakatonzi ndawani kwandakarara nemombe handite handite mashura akadaro. Ndachida kuchinetsa kumeka sure kuti makamubva oni ndachida kuchinetsa kumeka sure kuti makamubva oni. Aiwa anditori nemakore ndasiyana naye mupfungwa kuti ndakasiyana naye nhumbi yako ine mukomana isecond born ine 2 months. Okay. Mwana wangu mukomana ndokudari. Alright. Aiwa kola mwana vadiki isai mutemo your house your rules 10 years ne8 years vanangu ndini bai venyu ndini baba I do everything anokudai achakutsvaga ipano kwezvoti kwamunoshandira vanhu kuti kuno kushanda kufambira vanhu kuti muye muchikomberera pano kuti mama tiri kukombeiwa no stay here sometime. Last time akati mwana ndamuda apedza kunyora akasangana nemwana muroti anandaona mama kunokumbira akati ndiri kumbira kuti mwana ari kuholide ari kutuma mwana ndakati hauna paunoita ndizvapa ungoita kana chida kuona vana ngauyaonere vana kumba kuna mbai vacho osiya ikoko kuna mai vako ovasiya ikoko zvokuita nevana vake zviite no pakatotadza kuti kunodiwa vamwe kudarika vamwe saka zvokukombera vana zvakaipa because next time kana vachikwanisa kudaro mbuya saka next time vana vako vanodii vanopiwa kazi go slow poison kafira mberi saka siyana nazvo. Haka basi ndariri kwenda ndakazvifunga kuda kusvika kudhara but ndaingoti maybe ndiri kuomesana vana kuda baba vavo. Aiwa but wakuenda protecting the kids and yourself as well because pane ruvengo ruri kushanda saka iwe December toda unobura hombe uda unobura ipi
unondiziva Unoni- kuita kozi inini handiko Eh. unoteerera chirongwa chenyu I know kuti vatoripo ipapa Unoteerera chirongwa saka usina kugara wapa late kuti unoda kuzodai so unoda kuzongoita ikiri surprise. musikanakuite but musikana Okay. Alright. Saka mbeu kamara makateerera kune surprise yenyu yamuchapigwa pana December apa. Pana December kune surprise yenyu yamuchapiwa naex murora wenyu. Mugara makapfeka majombo vamagadzirira makapfeka marenkoti amene kuti surprise rudzi asiri kuuya kwai ndiri kuda kugadzirira ipakuru chaiko size inokwana. Saka mugara musati kune size yenyu kuya. pandonyanya kudzidzaisamira ndingazvigara vane mapiste bp akakwana kozi Kwai mutigara makatotenga mapitsi eBP naadvance akati one day because kuri kuuya zvichauya kune zvichauyako saka kwai mapitsi eBP motenga record box moisamupa matsagura kunokujon taneta navana umweni peshe vanorara nevana vavo taneta navo kona totaura kaisi atotaura kona kwai ndanetana nevana namai vanovata nevana vavo saka abhuya vari kuvacha nemwana wavo mai avo ndo saka mwana uyu achiteera zvichitogwa namai chingoti zvese mai vangu mai vangu mai vangu mai avo vari kuvacha nemwana wavo wakavabata here kona wakaonei kona vanhu vanovatana wakaoneiwe zvakawanda tinotaura kuinbox asi wakatombwabata ndine zvandakaona aiwa upengi haungangotauri usina zvawakaona pane zviripo zvawakaona zviripo ndizvo ndakatoona ndine zvandakaona ende ukamubvunza ukamubvunza anongoti mama handizoti mushonga here kana kuti anongoti mama chekuti aungotaura zvaungoda naye saka mama saka mama yetinoenda kuuya akati abuya garai matenga mapirisi bhokisi nemapirisi eBP itonogara maodha apirisi eBP bhokisi rakazara nokuti December akutosvika kao ndichanogara ndatenga on behalf of her kuzonozochemwa chaitwa ruchemo amai kwai kuna ruchemo gwenyu guri kuuya muna December apasvika kaDecember kwatona 5 months yet kuna ruchemo gwenyu guri ikoko mapirisi aitogona kutengera in advance asi ruchemo mogara matenga matishu akati wandei kuchachema koni kuzoungana ende vachaungana handizotofaungana vachichema kana kuti vachidi but vachaungana vanhu usazokona kana wakuita zvauda kuita usauraye nokuti unozoenda kubehind bus kurubi ita usingaurayi hazvisi zvekuisirana poison no zvisinene ndine 2 years ndichidraft chimesi changu ichochi chichidraft saka ndakachidashiramayavatsitsi saka bhomba rauri kugadzira iri nderamai nemwana heko nderamai vari wani mai nemwana muri kuziva here ukuva vemwana bhomba renyu namai riri kuuya pana December bomba it's coming nuclear zvakaomayo but zvaunoita chiteka zvikaita kuti rite jere haro rokuti unonobhadhara fine it's okay atowana kuti unonzi chuya bhadhara fine kudai usaita jere rokuti unoenda kunotongwa kunzi makore kuenda kuzekunda handichizoti une chimurume chako chiri kudana nacho musoro kauna kwaunoenda ndotakaneta wakabata zvidhara une chidhara chegavhumenti chawakabata kowadi kumwesi chidhara chegavhumenti chidhile nevana wadoti icho chidhara chako chegavhumenti chidhile nevana iwe rega kuisa maoko ako icho ndo chodhila navana handotya kuti panogona kuzodeuka handiri munhu anobuda ropa rake unomuudza zverudhara unomuudza kakudhara kuti hapadi hatisi kuda ropa punishment chete revenge sisiveni kuti munhu wanguziva munhu wangotomuziva okay ndomuziva akari soja anogona kuzonzi papaina baba kazo aita ndiri paground asi zvitara zvenyu izvi zvine mari izvi zvemaminista izvi
sei zvichiwo kurega kushanda mudzimba kazvina South Africa pana kuti akokururendera Zimbabwe kuchigara naye uchingoonana naye. Munozvichinja ndakadzidzisha chandakazvimbinini manje handidi kuti vana kuva one vaone zvandoita. Two, mabasa mutinenge tine zvimabackup zvedu unzwa. Saka ndakudzepe kuti kuti handibhadharirwe fees nemurume. Vana munobhadharwa fees nababa straight ndozongotumirwa mudzidzisi school fees rese yabhadharirwa. Arangu anobva kuti dzidza best schools. Unzwa. Kuzongogara umwe pachizongogara ukazi munhu nguva yake zhinji anouya kunodecide. Saka tinozongotora zvimaofu zvinhu unnecessary zvimaofu. Asi mukazochena asi munhu kuti akaziva unozopinda kataiti unoona sekudhuga ogaroka. Manakadzi anegori kuchitotinati but ivo havazivi. Unenge uchitoita zviri kuchoita ivo havazivi. Akaoma. Wakasangana nacho kupi kwechinhu chako ichi? Tanditobangaita mapikisaro madiki wanzenge chingosangana nawo choti looking good. Wow, vane vari pasocial media looking good. Aiwa pana munhu anombovaposta vachiadmayawo zvanenge vakapfeka vachidididi saka tichingoti wow. Asi vanhu vakuru vakasangana navo papi naive madhai dzaende kutambirawo munzvimbo iyoyo wakasangana navo papi? Mari yangu kui ndinikanzwa musikana iyi wakaukiwa apa? Ndakaukiwa apa neshango zvangu chine musikanzwa usingaita inoita zvemadharadhara chokuzvishango ina ndakasanawo zvekutodaro zvokunyange kwavari kundozotiva nevamwe vanhu vati tongofungana taonana. Unongoda mari kaiwe uri kutomboda zverudo here kwanoda mari? Mari chete izvozvo. So ipapa baba vari kudzidza revenge diary. Aiwa hatizongobira December tichatogara takatisa madhayari kuti tizonyatsokuona kuti kana zvobuda hausiwe. Asi mumwe wedere kuti tigare takazatobata here titsvaka here mari dzefaini tagofa mari dzefaini here kana kuti because ndaona kwaita ruchemo pana December apa kwaita ruchemo chaiko. One phone call hapana inoita zvakawanda hazvijeri hapana pamwe yodo anogona kutozosungwa futi. Handitika aiwa ndokudira kuti une connection plus wakangwara-ngwara pazvidhara apa. Alright, iripo kona. Thank you very much. Regatimbodzwa vamwe. Thank you very much. Pana ruchemo. Pana ruchemo guru kuinda nepaZimbabwe apa pana December. Saka maine mwana get ready for fireworks that are coming through your way in December. Mazvihwira voice kana ari murora wenyu voice mariwa mugara makagadzirira kuti ruchemo guru kuuya. Right, regai chimboenda kuna Bhuta ndibhute ndisisa ndisika. Right. Unogara pafoni chiko. Network yangu iri kunetsa kai? Network yangu iri kunetsa. Sema ndira kufanira mwenye kuti no connection. Network yangu saka iri kunetsa. It's my network. Nakuichinja. Network yangu iri. Sema ndira kufanira munhu. Aichafoni. Iri kuti calling. No internet connection. Network yangu iri manje so. Kudhaya vanenge vane nyaya manje sorry kandiipa 2 seconds tione kuti yadzoka here. One picture kudai kwava wapedziwo here
Hey, but kwamupedzere kutaura pafoni apa naiwe ndiwe tiwane kuuyu. Zvakudiwa kuti. Ubeti. Yeah. Hello, Ajat. Yes, Ajat, what do you say? Hello. Hello, what do you say? Sister Melody. Yes, how are you? Ndiri right muri sei? Aiwa ndiri boy. Mugara muri bondi mumunhu. Nini wokumana ndatambura. Hinda. Ndamwa mushonga ndadinda. But hey, High school mire. Ndizvo kugamba. Chii chakaitika? Ando. Zvakatanga. Ndisingambozivi zvinhu zvakarekera kubva Kubva makatozviona mukazviregerera. ndaingoona kuti ndotibhibhisa Mukatiti kudhara tichitaura kudhara kunguva yakareba zvakadini? zvatoona makore. Zvane makore. Saka muri kurarama sei? Zvane makore. Ndongoti kawanika kuna meti ndovata. Oh, ino chakawana yasiyo munobva makurudza pera simba. Alright. Saka zviri kukaka sei madhesisi sei zvine vakadzi? Mune mukadzi. Chiro chitundira so ati. Inini pachezvangu nditombo ndokutundira. Hamuna chamunowa? Hapana chandombowa. Sa excitement yaita muvarume hamuiti kana kutundira. Hapana. Ndongoti tu. Ndongonoka drop zvotopera. Drop? Aiwa pazviriro. Mufa kuti tsa zviriro mweshi. Pane something chitoriro. Hapana. Saka mune mukadzi. Saka chidiki kuti mukadzi andini. Ndingati kure. Ndo challenge na mzima wangu ndio chidiki munhu achiri kuda. Achiri kutoda. Saka alright, ngati trace step. Makambenda chipatara ine kunotesta sugar. Ndekuchekutanga. Handiri chronic ndoma mapirizi eBP ndogara ndakatesting. Saka sugar hamuna. Inini hamyeno handiti ndakakuna mzima wangu akatogwa nemurungu Pretoria. Vanditorera maandawe yangu tu. Saka ndizivi kuti zvobva kuti ndizive kuti zvobva kupi kana kuti chikafu. Mirai tidzokere kumashure. Mama ine mudzimai wenyu kudhara. Ndobva mudzimai yanyengwa nemurungu wenyu. Murungu like Edwin murungu wewaiti. Murungu chai. Right. Ndobva anyengwa nemurungu. Saka anyengwa nemurungu ndobva makonana naye mazvimbacha ndobva patakumisana naye. Handina kunotsana naye. Zvakaonekwa nemunhu atisapisa. Kubva zvakapesana neni. Asati ambosangana kwatava nemakore about 25 tisina kusangana. Kopedi dzenyaka zitora sei? Ndangoona pasina ini. Sei makafunga kuti ndiyatora? Obviously ndiyezvo ndiyani mutora. Atidzidii nokuti aindi. Ava ndoda kuti akutsvaga logic yekuti achidzidii kana ati akugadzirai. Why would she do that? Iye aida kune umwe murume murungu. Yakadzoka kubva pandakasiyana nemuzima wangu kutodzoka zvino kangodai zvo especially kana sina kumira. Katore kadiki. Kuti saka akagadzira. Kana amira isaisi kwai. Kana chakavata chingo chitukutuku. Pane umwe akanditi haiye harapi zvake ndaingomudza wangu problem yangu akanditi nditire ndikamushutira. Makamutorera picha mukamupa yakamira. Akati iri normal zvayo but haizi dike chero neni handitombooni mukuru wayo. Saka makagadzira. Ndikakuona ndogona kushutira. Makagadzira. Ndogona kusendera. Mugona kusendera?
yakamira kana tisina ari alright saka apa muda kuti muchiwana rubatsiro kuti muchibatsirwa kuti zviite zvakanaka nechi ndichakupai namba kuseri koko ndichakupai namba kuseri mubata vatichakupai ivavo mombotaura navo movaudza dambudziko renyu kuti zvinhu zvakamira zvakanai kuitira kuti kana ariye mukadzi akagadzira vatange vabvisa zvinhu zvakagadzikwa izvi anditika mutondiwari munofona dondiwari vanofosa zvakadii aiwa mari mahari okay muriwa nokuti paiya kundibvunza ndinokuti pamunoburitsa urume hamuhwi chinhu ndozvatozati ndozvanofanira nezvanoitira bonde isu panguva dukuduku iyoiya ndozvanotoitira bonde so kana imi musati amunohwa saka asi kudhara maimbohwa especially kana ndikati rega ndichipama hapana zvandombohwa chero dzimwe zana mutanambo yokutanga iyoyo ichikorera so inogona kurara yoga yorara iri mukati akati chani alright but pekutanga zvaita zvakanakazvo tiwana iye siya iye pane iyo kutogwa nemurungu pane kutogwa nemurungu zvainyatsoishanda nditi maitohwa zvakanaka ndakatomvura mwana iye ndikamuwana ndini inda kuma-6 handichiri ngomana bhozi ndakamuwana ndine 23 years ndaitoenda kuma-7 rounds aiwa mamuchiri makasimba mamuchiri makasimba 7 rounds aiwa mamuchiri makasimba saka zvino maana makore mangani darika 55 asi zvimwe zvokuti ndaone eji here hadzadzi yangu vamwe vadhara vanoenda vane kusvika kuma-70 vachingori raiti vadhara vanosiyanazve hanzvadzi vanosiyana havo asi still pandatozoita wadhi ndipo pakuti apa pakudai apa hamuna chamuchahwa ndo pandanyanya kuita wadhi papapa zvokuti musana hawo musana inogona kusiyana asi zvokuti pakuti tsapa ndo pandanyanya kuita wadhi right chitemerodi kana handiti munhu unenge wakavese saizvozvo mashutiro andakaita ndakashuta ndakavata tamani yete so makashuta ndakavata kana munhu une chinhu chinomira chero wakavata mani yete but handisi chinhu chekufanira kuita straight muri kupanzvisa here pandokutaura ndikupausa kuti handi ndakarara ndakatarisa mudenga vatara mudenga iyo yomira inofanira kurerekera kwandiri here tinofanira kumira straight inofanira kumira straight manje inini rega handimati ndirizokutumirai muchaona ndakatoda zvokutoitsika neruoko sokuti imire straight makatobata neruoko ndakatoibata neruoko sokuti imire straight kozoita imwe yandakazoshuta ndisina kubata ruoko muchaona yakarereka kuda komutori nawo mufoni okay right aiwa regai ndokupai nhamo nawo mufoni because pane umwe angati ndishutire ndione kuti zvakamira sei ndobva ndamushutira murume munhurume right aiwa pane chakaipa ndokupai nhamba mufoni handasingani chitatu mufana ndafana inhasi fona inhasi saka regai ndikuchitirei mozondifonera kuti hatichi right regai ndikupai nhamba imi shubai vanofona nhasi ndapiwa nhamba nasisimeni anditika yangu kesi itori emergency nditondibatsira izvozvi so anditika mutoda mahara dondiwari hamuna henyu kana senti ramunobvisa kana senti hamuna ndakukandirai nhamba idzo kana muchingopedza kundikandura chete mubva matavafonera right zvakanaka ndodziya all the best muzodisa taufamba
Ndichazokuudza kuti watichi ndimundiudza kuti usati wakambira tichiona kuti chakuita iwe. Ndakatokubata neruoko so imwe yacho handina. Makatobata izvozvo? Ayo. Upapikicha? Mashutiro. Alright. Alright. Saka iripo chifonai. Handiti munhu kana wakamira wakarara wakatarisa mudenga. Kutarisa mudenga. Zvino iyo inodai. Inovata. Alright. Hapana chakaipa. Saka muchifonai namba ndakupai. Alright. Iripo. Mozodirita kana ndakutumira. Alright. Ndikagoidi info ndongoonawo ndodirita. Handingasitari dzangu vanhu kulife. Alright. Okay. Uyu munhu fonera manje. Vafonere izvozvo. Handorati munhukadzi andikuzofonera. Munhurume. Alright. Munhurume. Saka chandichaita ini ndogona kuvasenderawo chinhu ichocho kuti vagare vaona kuti ndimi mauya. Handizo. Alright. Pakanaka gati. But musazofambise zvinhu chirega kunitumira pikicha. Musakanditumira pikicha. Chifonai. Aiwa rekanditumira handokutumira idondoti. Kana muchida kuti munofamba chirega kunitumira ini chingofonai pandakupai namba. Ndachingotaura hangu tete kwangu ringotaura. Alright. Aiwa fonai mangwana uye Thursday Monday, Tuesday ne Thursday. Mufona mangwana. Calls Tuesday ne Thursday. Mema phone Tuesday ne Thursday pakati pe Monday ne Wednesday ndipo anaenda background. Saka mema phone munofona mangwana makuseni ma 9 8 9. Phone ma 8 9. Alright, saka chirega ndikutumira muzondiudza kuti apa. Alright, pakanaka ngati. Otherwise, without Tetemelo, Tetemelo, I'm trying to help a brother. I'm trying to help a brother. I'm helping a brother. Right. Regarding for the days that opened up one, for the days what pinned up our Wapinda Kabra. What does that mission anyone, guys? What does that mission anyone? It's part of the job of the many dads. It's part of the job. I'm just pinned up our camera. What does you are? Don't know which to go to years of water so that I did diagonals and years of water come to Jojo say. Auntie, Magoma Temple Butler, but you must on Butler. Magoma Temple Butler, I to follow. I follow my woman to personal sake. What do you know when you put it all again? The 20% that you won't put sake. So it's a part of the job, guys. So Muna took Chagayo, Chai, Papa, Gona. Vachambotanga vafona kuti ndizoona tovachifona vakatofona pakopanapa vanga vachitofona pauyu but papa nevamwe makolas akaipa vanototsvaga genuine help. We need genuine help. So guys, also in the comment section that if you know how to solve this kind of a problem, please varume vari comment section makambosangana dambudziko rakadai andika vaseka vachidarika vafura vachiseka vana chikudai pana chivadai baba vangu vachiseka kana chivatati musaseke anomaona. Saka varume vane dambudziko vakamboita dambudziko rakadaro vari mucomment section mukabata help. Tipei deep uyaiwo kuseri mundipowo kwamakabatsirwa. Kana kuseri mutipowo kwamakabatsirwa kuseri. Chauya naitoni. Zvauti zvone kunesa ungatidza kuona kuti zvadii. Atotumira tuma pikicha. Haipo. Kaiti delete. Okay. And delete. Ndaona. Delete. Ndaona delete. Delete guys. Delete. Ndaona delete. Ona. Ndolanda delete. Delete.
Delete. I don't delete, guys. Doesn't delete. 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 What we do? Asi ndizvo here guys, kana munhu akavata kudai asvisa mudenga chikamira chotasa mudenga ndizvo akundifonera deva kumira kuchifona noti kuti muone hazviiti. Mirai ndigokufonerai bheki, mirai ndigokufonerai bheki, mirai ndigokufonerai bheki, Mari? mirai ndigokufonerai bheki. Kana munhu akavata tasa mudenga ndizvo here guys. Naimi hapana murume akada kuti demonstrate apa atiudze uya tione uvate tione kuti haufa sandanyatso kuti chinodai here kuti chino madzibaba ndo vachazobatsira madzibaba uyewo hamuna kuti chinozonyatso kumireka kuti chinozovata kudai kuzi chimwe chachona vakatoita zvekujegera vakabata kudai vakajegera chimwe chachona chakajegera kudai chimwe chachona chakamira chega asi chakadai so saka handizozivi kuti ndo zvazvinozvinyatsofangwa kuti zviite. Hapanawo here apa munhu ari kufona machimafonerirowo hapanawo here hanzi ndizvo zvinova kuita zvinodii zvosiyana. Hapana here anokwanisa kuti taridzira parume ari apa tandaiti masishanje kutarisa kwaari takamira chotasati wadzi kudunga maona makudadaro hamuchazivika. Panoitwa women on top guys munenge makadii pamunoita women on top pepa munenge makadii guys pamunoita women on top chinenge chakavata here handichinenge chiri straight ndinopirishana musoro pano ndopirishana musoro naye CJ haufa chinofamba sei muda kundirovesa muda kunditukisa zviri nomo here haiti twi here mudenga kudai because iyi yakadai like not stereki hainonyanya kudai stereki asi yakangobhenda kudai guys pamunoita umene ndombo chine chisina kudai here guys hachine chakadai here wokwira kaka towards the time guys we are trying to help your brother guys tuzama kubatsira panapa but tinoda kuti yatsobatsira tochiziva kuti denzai baba afogi guys denzai baba afogi wauye pano denzai tichaona maklasi baba afogi ngauye pano denzai baba afogi tiwiso chii chinoitika mirai mudezi vamwe kosi vamwe havana kuningirira uyu haikoda Yes, Meli. Kana ndakamboseka. asi tobatsira zvedu tisekachida asi tobatsira tiri tipana nhai handichiri uyu munhu ka akavata flat kudai so handiti icho ndeichi handiti chinofanwa kudai so here so kana kuti chinodai Hachifanira kutarisa kudumbu here zvinhu zvacho
Andizivi ndinofanira kutobvunza kuti ndite ndivape answer zvakakwana because ndozoti vakagadzirwa ivo vasina because chacho chakadai chako chachona chakangodai so not stele kuti chakavata kudai chakangodai like hachina kuita sitoti so chakangodai kozi munhu akagadzirwa akaita kunge senge zvakaita imbwa kudai tiremburembu kudai arizi saka kana akarembera manje haana kurembera chinofanira kuita towards dumbu mani chofanira kuenda kumusoro kudai kwete kurembera inyaya manepi sisimeri mozoti manepi anokanganiswa ndosaka tikuda munhu wechirume kuti atibatsire because isi tiri vakadzi pano hatingazvizwisisi zvinhu izvi tikuda munhu wechirume kuti atiudze kuti pane pakamira seko tira kutopirikishana kusoro toga vakadzi hatizvizivi indofunga kuti inyaya yekuti mai vemunhu vanenge vakakanganisa nepi ndopaipaya panonzi kosi vakachecheudzwa zvokuti saka inenge yangodai saka ndopandisingazvoisea chinoitika nepi futi rinokontrola kozi kana uchipfekedza pamba unofanira kutokakontrola kasemding mapfekedzerwa waitwa pamba mapfekedzerwa waitwa nepi ndo anozoita kuti kanhu kacho kaende towards zvatengoita mazamu kuti ukapfeka bra ukasumudzira anodonha or something ndo zvinoita kasemding kai kani kachiri soft uri mwana mucheche saka weiya wakapfekedzwa nayo nepi I think ndo maitira chinoita chimwe chinotasa mudenga chimwe chinotasa pasi neweiya waingopfekedzwa nepi kana akanonoka futi kupfeka underwear panapa innocent chimbouya panapa utibatsire tatonetsekana panapa chokwadi tiri kwadoctor right now so we need help kwadoctor muchero mukadzi ati kurura anongokurura achera doctor mukadzi we need help guys tirikuda kuonesana panapa because ndatove neconfusion kula vadodi ndachita kuita murume adonha futi network guys dzoka varume uyai tiwe because pato ipapo aiwa nhikiri makoti dzaunona dzakati twiwewo munhu anenge akamira handiti munhu akamira pakuti twi kudai handiti but kana munhu ivo vakavata nemanhede handiti kana vakavata nemanhede inofanira kumira kuti twi here muri kubata nyaya yangu kana vakavata nechifanira kuti mira kuti twi here Pirisi diari pandichamuoni inosenda wega ndibudza vakusana innocent ari kuparticipate panapa tinzo zvokuti waikombeina father d havasi havasi pano palife havasi kutoparticipate paconversation why should ndofunga kuvaunzirei kuti vademonstrate haiti twi intosa kudumba saka chiri normal man ndianimbofunza vane ruti mubvunza ndine mubvunzo I've got a question asi ndikufonai kuramba uri kufona iri foni inonozi itoti network what connection ndikanditry toona kuti vari kufona pa okay namba yako yes baby mushe tiudze mudzinotarisa kuti kana wakatarisa mudenga kudai kana warara ina direction ayo inoenda ku 3 side chete left right or kudumbu haigoni kuti twi mudenga
aiwa yete kuti twi mudenga because bhonzo rinoemesa kuti twi mudenga riri pasi. Okay, yeah, good. Saka va right zvino kuti haina kuti ningirira ka maribo. Saka va right. Inomira kuti twi chete kana wakamira wakatsika pasi nemakumbo kwete kana wakarara. All right. Kwero vakadzi vese vadaita nge vasingazivi zvinhu ndimapona. Nai, vanosara chikutionera kuenzira kukaungazivi zvinhu vanava. Uda kuzviitisa panapa. Telegram vanoswera vakazara vachiona masyndicate vada kubvaisa mapfuma achinosendi panapa. All right. Yeah, uri right iwewe CJ. Mira tivafonere. Mira tichaitobvunza mubvunzo. Mira tichaitobvunza. Dei tichigona varume makwira palive ka. Movhunza mubvunzo mumwe wenyu. Iye vari pafoni pasa scam. Muchibvunza mubvunzo kuna abiya wenyu. Nasvika vari pakada kuitaura nawe yavo hanzi chingoti kunyanya kunetsana blaza. Election hapana. Plaza vati tsa. Kwandizviwi. Problem iri kuita asinoconsider yacha ndeyemakore avo because murume vari mazhinji vakasvika pa45 zvinotanga kunetsa. Aiwa, hanzi izvo vane makore zvisingaitiki ndakabigwa mapendi nemukadzi mukadzi wangu akaenda norobwa nemurume. Saka plazi chimwe asi ipapo ndopaita kuti ndive 1G CJ. Kwanzi panguva yekuti kuproducer vapa handitika kwanza pachandofila. Aiwa saka kana vakabirwa. I don't think it's normal here CJ. Is it normal? Kuti pachame yekuti vari manoproducer hapana chavanofila. This is normal. Exactly. Pachandofila ndokana apa kwaindoti tsoi havati tsa. Andiona. Ipapa manje ndopanaita wariti. Vanenge vakapedzerwa pendi rakaiswa mumujuru saka risumuke manje. Handiti. Vanenge vakapedzerwa. Ndosaka ndaita kuti varume vauye mubvunzani varume tivari muchibvunzana mubvunzo zitakagara. Because varume kwirai mubvunze mubvunzo. Innocent apa uri kuuya kuzobvunza mubvunzo. Muri kubvunza, you're just asking questions. CJ muvabvunze mubvunzo ndisati va8 pafoni. Muvabvunze mubvunzo tinyatsokubatsirana before vasati vapapa kumanya vachiindaita kwakasiyana siyana. Alright, takaivakwira ndiva8 iyo vakutofona ikangokwira ndobva ndavafonera iri bheka nekudropi. Right, kwirai tione vakutofona. Kwirai varume, kwirai tione varume, kwirai sanodaira foni yavo, kwirai. Ndisataure ndirini varume mutaure kuti vagutsikane because shuwa vakafamba pamwe iage. Handimaona vakatambura nekula zvinhu zvisingaiti iyo iri age. Handimaona asi pasaizi yavo ndakona chakatoreka iyi. Pasaizi yavo saizi kudii hapana kana chakatoreka ndandoona ikana. Apa vakatoudzwa clean smart. Saka itaika guys pindai kwirai boys apa tione. Iti kwirai fast. High blood inocontribute guys. Kwirai guys ndakuwa davira. Hello. Right, wona zvachikadza dzangu ndatichibvunzana nevamwe varume ndatichitaura nevarume ndichibvunza kuti guys position Moses atimozati super page pedu panapa tinobata dzose. Tinotaura dzose dati tinotoda kubatsirana. Saka position vari kuti position correct. Hanzi nokuti haimiri kuti twi. Zvadati expert hanzi inomira kuti twi kana wakamira pasi. Wakatsika pasi nemakumbo. Zvinoiti makavata. Kwai ndo painomira kuti twi. Asi kana zvamanga vaprowa makaita position kusho. Hanzi inomira 3 ways. Hanzi kusaidi kana kuti kudumbu. Yekutarisa kudumbu. Haimiri kuti twi. Of which iyo picture mandipa yakatarisa kune rimwe side. That means zviri correct. And haina kuti bweke kuvata ndibweke. Saka that means zviri normal. It's normal. Pakuvata pakuningirira pa. It's normal. Regai saka varume mirai makadaro. Because panapa panouya sitechida kuti zvikanyatso kuti men to men handika varume vakafanana neni. Then you are comfortable. Chikuru kuprotecta kuti usazikamwe. Ini ndindoga ndoziva kuti ndotaura nani. Vamwe vese avazivi vari kungonzwa but asi ndinataura. So that's okay. Ndava explainera. Aiwa chipuwa pacho ndipima chinhu ndatodilita. Imi ndichavasana nguri. Ida kuvaudza zvandaona. Andimaona. Ini baiwa pasaizi handaona sokuti pasaizi ndakuona kuti normal zviri right. Makachecheudzwa kaini? Pamakachecheudzwa? Makachecheudzwa rini? Makachecheudziwa kaini? Makachecheudzwa rini? Ndaona makabviswa ganda remberi riya.
hakuna ganda ka makabviswa rini ganda repe handina kubviswa ini ndimamvura ikamira ndimaivhura ndimavhura ndafunga kuti yakuchiro ndaona chakabuda ndikuda pamwe makachecheudziwawo mavhura vamakavhura alright CJ. Yes, Ismail. Right, nditaurirawo nehazvidzi yangu mukuru murisai ko mukuru ndimunoivhura alright mukuru murisai CJ vari kundinzwa alright tauraine murume uyu CJ vari kundinzwa here vari kunzwa makadiko mudhara ya problem yenyu ndikuinzwa problem inorwadza hakuna chinhu chinorwadza zvitori nani kushaya mari pane kushaya election because ma1 unotadza kurara but inzwaika nhau inoda kuti mutrese kubva zvakatangira rini zvane nguva problem kutundira ndokwandisingasaiti manje no but makati zvane nguva munofanira kutaura kuti like mune 40 years kana kuti mune 35 kana kuti mune 42 kana 50 zvakatanga rini exactly zvane nguva nofunga kubva 2004 alright saka kana zvane nguva manje kana zvane nguva haisi nawo yeage ndo patinotanga kutsvaga problem because apa ndakangotrai tione kuti problem inongeda kupi because kana zvane nguva iyoyo ka age haisi paground, diabetes haisi paground because zvinhu zvane nguva. Of course diabetes inogona kurowa kudhara kubva muri mudiki chaiko. Makamboenda here unotestwa sugar before neBP munotestwa here? ndatombovaudza saizvo ngati ndinoenda kuchronicle ndiri chronicle ndinoenda utano vanotesa. Alright. Second, makambodanana nehure here zvekuti munodanana zvekuita chikumba neboyfriend nehure rinoenda kubhawa mubva mazorwadzisa kana kuti tii? Haina ndina manje kuita zvinhu zvakadero izvozvo. Hamuna? Handina mini because kubva panaita tete melody. Alright. Ko makamboita here zvekuti munodyira mukadzi mushonga kuti da umukwadza da umupedzera mubva mamudyira mushonga? Makambofamba nemushonga here whether yechibhoyi kana yechirungu mapiritsi aya makamboita here zvemadhiri ayo? Mapirisi ndinomwa but hapana change. Mishonga yechibhoyi ndinomwa, Greenwood ndinomwa, hapana kana change. Good. Apa ndikubvunza before zvisati zvaitika maimbomwa here mapirisi? Inini pamega ndogona kuenda pamusoro pamaiguru venyu yorara irimo. Alright. So now iripo manje ka munoona kuti pane zvinhu zvinokonzeresa zvakawanda because kana isingasumuke tisata vamwe munogona makakanganiswa nemumwe mukadzi. Pane zvinhu zvinokonzera zvakawanda. 1 2 amaiguru munonyatsovada here like havana zvinhu zvamunoshora pamuri here pekuti pamunoenda pamusoro pavo munotanga kufunga kuti but mukadzi uyu akatidai kana kuti mukadzi uyu anoita zvakati? Hazvipo here zvinhu zvakaita seizvozvo? Zviripo pamwe zinonamba kuzvishora kwandinoita ikoko kuti yangu idoko handizi kutundira saka kana ndakuita zviyo zvandakufunga izvozvo yobva yatorara. Right, izvozvozvo manje zvinokanganisa zvakanyanya manje. Nehanzvadzi kana nditi kwa yangu idoko muri kuda kuita rakakura sei? Handi tinoona isusu mumatavheni kamwe vanhu vachi inini teketana yangu isina kumira ka munoti hai ichi ndechemwana ichi. Aiwa izvozvozvo mira CJ ndisendherei futi 1 nditumire mukomana uyu murume kaseni mutiudze kuti pamuri kuti kwaishaisi diki nanchahwisisini tinomuda kuzvikombena nokubata vinhu zikafika vanodla mishonga mikondorosi vanenge vakakura kuita zimugoti kudai. No, sisimeni munoona varume vazhinji hatigutsikane nezvatiri ndo problem iripo because
inonzi diki chairo chaiyo iyo DJ haisi duku iyo baba kuda ndiko mukona zekuti haisi duku iyo because kana ingori more than 8 centimeters yet haisi diki kuzomesha angu hatizoziva handakumesha asi kuti ivo vanoziva kana ingori 8 centimeters and above haisi diki vakuchikombera navamwe varume ndo paita mistake ipapapo vakuchikombera navamwe varume asi ndaiona because now yavo sisi meri muona from brief yatataura navo now avo is more mental than physical. Hello. Yes. Apa munoziva kuti tisi mberi nazwa haisi doko iyi apa nazwa ndokuona kwangu ini asi kuti semurume uyu adiyaonese kana muchida henyu kuti ndinatsokuve nopamwe neti mukadzi pamwe iyaye semunhu wechirume hakuzivi kungoona chetemutrasta mutimu nyangwe asina kunditumira ndakamubvunza anonditaurira mudhara wangu kuti kana wakaitarisa iwo nemaziso ako painenge yakamira inenge yakasvika masentimeters mangani yakadai nhai mudhara so kana yakamira masentimeters mangani havakazozivi chitizoonera tj havakazozivi zvemasentimeters avo kuti zvakamira but sisimeli masentimeters haadi kumezha kana akatarisa ndongoona kuti 5 centimeters yakadaiwa about 10 centimeters or 15 centimeters ukuona zvakadai chinhu ichi yakadai patakabata apo alright inzwa uzwe shamwari ka zvazvinoita ndozwa vanhu vadiki vanhu vazhinji vanongoti vakaona kana vanhu vazhinji vane problem yekuti vakaona chinhu chakarara vanenge vachingoti ndine chidiki haisiriyo nhau zvinhu zviri paviri pane imwe yongoti ine saizi yayo inongosimba chete haikure kweta imwe nekuti inenge ine diki inonange madora yakaiswa mvura inofuta painomira ndo painotanga kukura saka iwo satarise measurement yechinhu chakarara haumezhe sinhu kuti rihombe kana kuti diki kana yakarara sinhu rinotariswa kana ramira handiwazona izvozvo ndiyo zvinotisa saka seuri kuti idiki kana ndakupedza game ndopari kundirwadza bcause hapana zvandinowa taura ipapo musa zvokuti idiki musataure zvokuti chii musataure taure zvokuti takuda kunopedza game hapasha ndinowa ndosina ndopane nyaya yavo pakuti nyaya yekuti idoko ndosaka ichidaro kuti haisi doko ndosaiai nomawani iyoyo haisi doko iyi haisi doko iyoyo sisimeni mukuona kuti mukuru ava chiri kuvavhiringidza zvinhu kuvavhiringidza zviri mupfungwa pfungwa dzavo dzakanyanyisa hani munhu wataura kuti hanzi inenge yakamira pane ndada kupinda inobva yarara vari kutanga kufunga kuti ndikukundikana vasati vatanga exactly ndo panopendera game ravo ipapo pfungwa dzenyu ndo dziri kukontrola imi mosati ndirai ndikudze zvine chikagadzika hani munoziva chinhu chinonzi sexy bondeka chiri mupfungwa andimaona chiri mupfungwa ndosaka mutoona kuti hure nebhawa mai nekumba mukadzi akashida mukadzi akanaka meso nangakuita sexy tinongoti zvakafanana because zviri mubrain andimaona saka ine brain dzenyu hamuna kwamakaona kuti makaonei bhawa kwamakaona kutavheni ikokoko sorry ndinofunga nditokekedonaiwadonetsa aiwa kuti ndikutadzei hazvi tidivanga nditadzei ndakutadzai but vati hazvi ndinotadzei saka asi ndichionaka handisisi kuona kuti chidukwini aiwa vari kuvhirikidzwa nepfungwa because vari kutoti iri kumira kana ndada kupinda yobva yarara ipfungwa dzavo dziri kuvadzira because
kana munhu akagadzirwa pane zvinhu zvendosaka naenda kuabvunza kuti mukadzi wenyu munonyatsomuda here, because aidha mumwe munhu panogona kuti mukadzi wake akamuhurira akutobhoikana naye. Kana mukadzi akakuitira zvinokurwadza sisime da kutaura ini semurume, mukadzi akakurwadza chaizvo haumbo zvazva zvekudzanzi varume vanoda vakadzi zvazvo, unogona kurara nemukadzi kana pamubhedha kana gore rese usina kumubata because akakurwadzisa, ende haumbomubati ani mazvona because pfungwa dzacho dzedzisipo. Ndosaka ndakabvunza kuti makambonetsana nemukadzi wamuna here kuti pane pamunovhiringidzana kana pamusinganakirwe napo, kana utsvina chaiwo unogona kuona mukadzi wako ane tsvina ani mazvona otodhiniwa, ukangozifunga uda kuita bonde zvakatongouya zvatodhakwa hauchatoda ani mazvona. So ndozvaka ndivabvunza kuti zvinhu izvozvo zvinomboitika here kwamuri, but nepfungwa dzavo manje dzavanadzo ava nepfungwa dzekuti inini ndofunga handisi kusatisfya mukadzi wangu. Vatitumira futi, saka ndakusendera iwe CJ, vati ndikusendera, saka ndakusendera. CJ unongori nemanhamba mangani kweyo? Right. CJ ndakupa dzoka chione, waona udhini chekuside kwako kukoko chichiona kuti haufa chiuchisa analysis pachirume, waona ngave yakwire CJ, dzoka kwira. I think nyaya yavo titengori pakuti pakupedza game paya ndo pane nyaya yavo, pakupedza game ndo pane nyaya yavo, kuti hapana chandinonzwa, but otherwise gaitirwe CJ ndiye anonyatsa kuziva gayawi. Avila CJ waona ka aiwa ndo anonzwa nemadora here avo vasiriwa ina vachichinyirana nemadora vatochinyira chaita zvakaipa pekatiri vadzoke. Munhu atori kuma-14 centimeters uyu ari kuchinyira vanhu vane madora. Mavaudze vadzoka. Yese iyo ari kuvhundukeko. Taura nasi Jesu chetaura vadzoka, taura navo. Nemukuru muri kuvhundukei? Sini rakanaka iro, muri kuvhundukei mimi? Muri kutochinyira vanhu vasina ka? Muri kukunzwa here? Arikutaura nemi, muri kunzwa here yazvadzi? Arikutaura nemi, taura CJ. Ndati sini renyu iro rakanaka iro mukuru, hapana kana chamuri mbovhunduka apa. Sini renyu iro ritori bho, muri kuchinyira vane madora kapa. Vane diki chandu muri kuchinyira sini bho iro. Okay. Manje. Sini ritori bho. Kuzorara kwari katoita ikoko kutori normal, very very normal. Kurara kwari kaita makarara udaro is very very normal. Unless handisi kuda kurara kwakaita manje ndirai nidzose dzoka because network yangu inoita kudonhedza vanhu chaiko chaiko. CJ iri mukati, problem iri mukati ndo painovata. Hamuna stress here, stress inozviita ka futi, stress inozviita ka. Amen. Stress inozviita kuti munokwanisa kuti muite izvozvo izvo. Adzoka. Alright, problem kana iri mukati ndo pairi kurara pamune makupinda. Asi kana iri mukati ndo painovata. Kodra kumbobvunzawo, musati mapinda inomira here, musati mapinda zvekutomira zvekuti inenge yakasimba. Noti zvokusimba zviro. Noti zvokusimba zviro, chero mete muchava vakatombonuza kuti haisimbi. Alright, saka haisi kuwana simba zvakasimba. Vazikazobvisa mutongomuudza mwana wavanhu ndakuona kuti ndokufungi. Izvozvo manje, izvozvo zvino haina simba because medemba wakudza kuti haina simba munotanga kufunga manje kuti muri kukundikana paself esteem apa matodzikira makutofunga.
msivisa network yavo iri kugaba gaba. Kana imi manjani ndichiti kwanza haina simba imi saka inonge yambopinda sei kana isina kumira mari pangati imimi inozovata inenge yambopinda sei ko isina kumira inenge yamira ndokwera ndisati ndatunga promise mambo yorara tu pamunongoti ko inobva yatovata Right. Sisi meri mukona problem yemurumo. Problem yemurumo imental. Problem yake imental haisi problem yokugadzirwa. Ndisangononoka kuti ata. Mukanoka kutunda yatovata. Kwemimi pamunoita apa munombokomunicata here nemunhu wenyu kana kuti mune muchimboita mune muchimbomuudzawo here kana muri pakati pekuita mune muchimbomuudza here kana kuti mune muchimbokuzana here kana mune makangoita mungori z makateerera kuti inorara here mune makanyarara because pamunoita baibai futika you need motivation muchitaura naye nemunhu wenyu because this problem is not medical. This problem hakusi kuroiwa problem hombe andatoona pamuri ndeyenyu confidence dzenyu because imimi we are lacking confidence but ndakutaura chinhu one yamutori nayo tori bo imimi kana makuita zvaproblem yamunoita ndi1 pota muchivhundutsira mukadzi wenyu paipa mune musinai paipa nhasi ndakukupedzera hani mazvono ende pamunoti nhasi ndakukupedzera musangotaura mukutaura pamune makuita paipa itotaura itoitai muchitomuudza kuti nhasi unokwara nhasi hani mazvono because problem yatiri kuita manje i1 imimi hamuna confidence mukuzviuraya mega because muri kuita muchifunga kuti icharara saka inotozorara manje because pfungwa dzedu isusu dzakangobva ikokoko manje zvadhakwa hani mazvono pfungwa dzakangoenda samwe kuti icharara inotorara kunyanya ndikangosamusana wese ipfungwa dzenyu ndatoona kuti ipfungwa dzenyu asina kuzamura pedzai munhu muti nhengo yangu ngati problem yandinayo chero yangu iri chiti doko ngaimire nditundire zvinobikwa handitundiri zvinobikwa ndo problem yandinayo. Problem yavo ndekuti pavanoningirira apa pavanotunda havasi kuzviwa hapana chavanonzwa zvinongobuda ndambovabvunza kamunakirwe here kwanza hapana chandonzwa pakusanzwa paipa inenge yanhau yelow sperm count zisimeli anogona kunge ane low sperm count handi masvono low sperm count kuchipatara men's clinic low sperm count inogona kunge iriyo rukodzeresa futi vanongoprodusa kadrop zvazvinoita manje sisimeri muri kuona ndekuti murume uyu azviuraya nekuti haana confidence plus low sperm count saka haisimbe zvekuenda kure because confidence nelow sperm count zvinofambidzana kana ndida kuti ndipa 1 hour time ndinoburisa womukati hapana chinobuda ndinogara kumbeda network iri kunei ndakauya panapa ndichibva kuna medium namanje handisati narara nemukadzi february hamuna shungu nemukadzi wacho chero pandinoida izvozvo so 1 round drop futi medhe mari kuzimbabwe
vari kuzimbabwe kubva february ndavasiyako panoenda izvozvo first iyo yokutanga iyo ndongoita drop iyo hazvichii saka mune kudaiwa saka problem taiona mune vana iyi mune vakani 2 network yacho yakuita ichitiza network yangu yakuita ichinetsa mati mune 2 mirani kudoridzai ndivafoderere kuzi yakunetsa kuikwa ugaitovafoderera kuti network yako ishi vari kuti vane vana here guys vari kuti kudiko tichava tisikuvanzwa nyaya yavo ndaiona vadaida vachipafaunda vachipatara vanhu low sperm count apai hanzvadzi yangu chaiyo vandoira mwoyo sikana kotireshe kunodii vanoita vana gaizi mwana unongoita andi chinongoda sipemu inongoenda yakaenda kasipemu vane mwana asi tichawirira mirai tione unoona problem yekuti vada kuti chi paproblem yavanayo iyi vakaenda kuchipatara havana mbonotaura problem yavo saka vakaenda ivo munhu andipati ndine bp saka pabp papanotesta neshuga vaonga kuti shuga havana sai vari kuzviudza kuti ndiri right because havana mbotesta chi shuga nechi vakaenda kumens clinic vanonotaura kwanotaura exactly problem yavo chaiyoka vanonobatsigwa network yangu kutobhuwa guys itotaura kuti no internet connection tobhuwa zvokuti titotowa panyaya yevana parikai titowa so that tichigona kubata tsina chemugambiri zvinhu zvacho foni yangu haina network indotino network connection iva kutotai kufona hanzi kupinda kana chigwara tunoona kana zvanzi yako yauchogona ichicheka kana ichigwara chako unotogezesa unobata kana zvidza vakagwara iwo haumugezesi hanzvadza vakagwara kumba kwenyu iwe hanzvadzi yako chaikagwara haumugezesi unomugezesi chaiko chekutokanga moti hanzvadzi kutobata achipendengura uchigezesa ihanzvadzizvi kunenge ine network ikuramba apa vari kuzvishora saizi yacho havana kumbonyanya kusha haina kushata saizi pane saizi iri right ndandafunga kuti vamwe uda chicheudzwa vazoti ndiwo vavhura havo ifoni yangu muti mashura chaiwo ndo imweyo iyacho cheudzwa iyo ifoni iwe iri kuramba kuti kudii papapa atichombomira newifi ikai uipa zvimaminitsi makozi esakuzama kupinda hasi kupinda because fona chana haina network so hello hello sorry network yangu yakaita kuti aichitiza zvokutodaro problem ndaiona ina nzadzi problem ndaiona problem imimi pamuri kuenda kuclinic anete muri kuenda mushambira nyaya dzebp andimoona mosvika mosvika vapitse nyaya bp mochekwa shuga moonekwa kuti shuga hamuna handika pamazotaura nyaya yekuti munoti do iyo inonzi low sperm count zvamafunga kuti muitei manzvadzi chimbomirai kufonera namba ndakupai zvanoda kuti muitei muda kuti mangwana makuseni pamuka endai kune inonzi mens clinic kuclinic yevarume monotsanangura semasanangura akaita pano monotsanangura kuti ndawe ndine problem yekuti handika pakunoproducer pakai ndinongoti psa padrop murume andati ndakaratidza kuti akandiudza saizvozvo aizvino handisina nesande ndoda kuenda kumba ndikamuti pandinodzoka mid august ichaitsvaga mens clinic iyo ndiinde kwaiyo yes ndidai kumens clinic ndokomunobatsirwa muchaona
aitoti vanobaya injection pane iyo panhengo iyoyo cha hangu treatment yako asi indakata toona kuti iri low sperm count. Vana venyana makore mangani ajaji? Machero ne makore mangani? Vana venyana makore mangani? Vana venyu? Mwana. Vana. Avari kura pedzina kuita form 3. Makaita mukadzi wokutanga tanga. Kutanga ne 2 vakomana avatokura. Nemukadzi wokutanga iyi. Avarikura. Okay. Makazosiyana sei nemukadzi? Pamakanga mune mukadzi makanga muchiwa here pamaiproducer maizvinzwa kuti muproducer? Taimaite maizvinzwa. Alright. Sehanzvadzi yedu takungotry kuprotecta kuti tione kwese. Imweni chidai kumen's clinic. Men's clinic ichanokudzai. Zvaichanokudzai munogona zvamunonodza kuchirume. Munogona kasi chero kuzimu munogona kuenda kumen's clinic akuzimu. Asi kungoti maybe ndezoprefer yakuti kana zviita kuenda South Africa because vanenge vaneedza zvese zvakakwana. Simeri. Hello, CJ. Ndokumbira kuti vasatoenda kumen's clinic ngavambochinja diet yavo before vaenda kumen's clinic because munoona kuti kumen's clinic vanofanira kuenda kumen's clinic iri legit because problem yataita mazuva ano tazara nemabogus doctors anenge achitsvaga mari yekuti ukaenda ikoko vanogona kutokuwedzera problem kuti urambe uchiuya kuzvigadzirawo pamberi. So achienda ikoko ukasati aenda first of all ngaambochinja diet. Varume ngavadye diet chaiyo inokonzeresa low sperm count. Ngavadye nzungu dzakawanda mukura ngavadye nzungu dzakawanda votora zvinenge mumvee uyauya vopota vachimwa mumvee mutii mumvee chaiyo vopota vachimwa mumvee mutii semunhu anogona ane BP unobatsira BP unobatsira izvozvo futi. Vopota vachiwanza white meat osiyana nered meat vowanza white meat nefishi dziya dzemugaba dziya fishi dzemugaba dziya kuSouth Africa todziti madzema red star dziya hani mazvono zvinhu zvakaita seizvozvo vodya zvinhu zvakaita seizvozvo vachitsengera because problem inoitika hombe itori pavari sisimela haisi nawo yekuti zvinhu zvavo zviri kudhakwa. Chinyanya kwadhakisa ivo inawo yekuti vari kuti kana vakuda kuita vanofunga kuti zvakaitika nezuro zvichaitika nhasi saka vanobva vaita se varara ende ivo havasi kuzvimotivheta vari panguva yacho vanofanira kuzvimotivheta hani mazvona kana kutomotivheta fugunde iri kuwanda pana mudhara wangu because fugunde inopedza futi mafeelings unodzimara kusada because of fugunde iwo murume wacho kungoziva kuti everyday ndichangomuti tarisa uko kana kuti chakuti pamusoro kitikiti ndaipedza zvinotouraya futi bonde racho hani mazvona vanofanira kutoimprovisa pazvinhu zvakadaro kudzokera paujaya hwavo paipe because kana iri dziri nawo dzesex hadzidi kuti munhu akurumidze kukura achembera unofanira kusvika 60 70 80 years uchiita zvinhu zvawaita uri mukomana. Of course hauzopepe umwe semukomana but kuspaisa rudo mumba hani mazvona murega kungoti masvika mabva kubasa mongosvika pamubhedha uri papi maimfanira ndakunorara makaona ndarara musandimudze skiriraria mukadzi achingouya ongodzikisa sketi kana kukwidza night oita hani mazvona idyai handasi kana mamabika idyai kana muna bhuri renyu idyai munomwa dore yaha richisai doro futi doro rinoda kurijuswa futi doro rinoda kurijuswa because izvozvozvo zvinowanzokanganisa manje zimwe varimo vachinda plus at 55 mbenda yakana kujimu mombonhu mhanya patraining alright totaura mangwana chimbo hanzvadzi yangu ndokufonera mangwana kuseni alright vaita friend yavo saka kwaita tabika sadza saka zara kunzi rangu ndakura yebrong nechara pafoni akangomira kuti ndidye saka ndavadropa right saka saka varume handi muri kuona dambudziko matambudziko amwe amunosangana nawo vanhurume aya saka kana makazvitinya makati zimu kumaterensi mucompensation munenge muchiita kunge musina maproblems izvo imi munenge mudorine maproblems enyu ebonde handi maona munofanira kubudikira motaurira sisi melody maona sisi melody varipo mofonera sisi melody handika tokuonesana kuti zvinhu zvitingagadzisana sei. Vana CJ varipo panava vane vatiudza kuti idlai zungu kwaidlai chii hamene zvamba muchiidlai mamvee kwaidlai manwiwa ngavawanze simeri nwiwa ndo basa rarero watermelon manwiwa modla masonto
muchidhana zvakadaro kwazi zvinobooster sex life yenyu. Ndivo varume muri kuudzana zvanakidza chaizvo nokuti varume vari machidi vachitaura zvinonakidza chaizvo. Chisimeri mukuona nhau iri kuuya nemurume uyu haina murume uyu chete, vakawanda vanenge vanayo mucomment section. Nhau idzi dzosangana nadzo everyday dzakawanda. Because munoona kuti problem yataita pape pamuti hanzi vakadzi vari kuhura because varume havasi kuchengeta vakadzi. Sometimes not nhau yekuchengeta, iyo nhau yeno mafugu ndeiyoyi, nhau yekuti munhu anorova 3 months asina kukubata. Munoda kuti mukadzi aite sei? Munenge kuti mukadzi aite sei? Munenge kuti aite sei? Vodzokera vanhu vanodzimara vakuhura vosvika vorova 1 round. Come on guys. Bonde racho Sisimeri vakarume vacho hatisi kutogona because kana uchida bonde unongoruda bonde nonzi nejeumet yako kana kuti ukutange mukuru wana kumashure mujeri because unenge wakanyarara wakati uri zi. Sisimeri avamotivate vakadzi vavo pabonde. Hani mazoni avamotivate hatingavanze zvese kuti unomotivate iwo ndounoziva nemukadzi wako unofanira uchimotivate. Hani mazoni muzi vakadzi vanonata achimotivate waka uchitomudza kuti nhasi ndakukupedzera uchitomutaurawo naye nezuro paipa wakandidai hava nhasi ndikukupedzera nhasi ndini kuwina. Hani mazoni kana wakuita uri pamusoro pake haikona kungonyara zvikuti ungori kutsimbira concrete chii uri kuita sei iwo ndetikurwa here tikudetsana here vonange vanhu vari kupopotedzana kunge mukurwa muchiita bonde. Vanhu vakasunga kumeso vari mukadzi wacho hachanakirwa anenge achiti kuti baba wasiri kuchemera ndakachemera pamwe nogona kunzi kuita noise anenge angogomera ri. Saka zvinhu zvacho zvee zvakadhakwa Sisimeri. At the end of the day unotozoona kuti marriage hadziri kuparara because vanhu vakadzi vacho vakazopoya kwavanenge vaenda kunopoya ikoko kwavanenge vachirohwa manhingiridzi vakakotama unzi uchirohwa vakambama uchiitwa sei zvisingatwe nemurume wako haudzokereka kumba haudzokeri. Ndopamunonzwa kunzi amai nhingi vakatiza kumba. Saka varume ava vakadhakwa vanoenda havambomire. Hani muzoti I think we need a life for varume nevakadzi izvozvi serious because panapa pauitouch base dzinodza dzitauriki. Remember panapa dzinodza dzitauriki, it's a taboo. We talk about those pano. I think we need to come here and talk about sex life yevanhu vakuru iyoyi. Vanhu vati kurei varume vakadzi vakura andanedzana nevanhu vacho mudzimba umu nenyaya yekuti vakuwadza kumwa doro, vakuwadza kudya mheno zvinhu zvavanenge vachidya. Kune chikafu certain diet apa kuti vadye vachidai tichinzwawo kuti zviri kufamba sei. Varume vachimbofilawo free vachimbobuda zvino varume havatauri vanenge vachinyara kuita kunge zvinhu zviri correct kunge zvine zviri right kumba izvo kumba kuvakadzi vakufanedzana vanongonyara taura. Because munoona kuti Sisimeri problem inoitika mazuva ekutanga munogona kunyarana kana 1 day kana 2 day munombonyarana but kana makugara mese hamuchanyarana makufanira kunyatsobudirana pachena zvatiri matrue colors. Hani vazona matrue colors because munhu mukadzi anenge aida kuti asoroswe unosoroswa mukadzi wako murume achida kusoroswa musorosana so that mangwana munoramba muchishowana muchida kuranga misangana because mafugu ndeyatuwanda mafugu ndeyetukwawanda chaira kuti kungopinda bedroom kudai kungobviswa bhurugwa nokutokandikwa kumboko chotogadha chimunhu chotongoti tsazvo togara mutarava chatopedza kuita nge shiri here kuti inongazokotama pamberi pehono kananga shiri inongazokotama pamberi pehono yayo yobva yatoziva kuti chango chayo haina zvainotaura ungokotama yakutongopedzera. Saka ipapa ndopa kunetsa manje. Saka maplatform anenge mufanira kuita muchikwidza varume vachazotaura tichita kuti tionesane because izvezvizvi problem hombe iri kuitika zvakangofanana neyemufesa arendapo. Dambudziko rimwe randatoona vanhu type idzodzidzika hatitomboziva kuti blood circulation chaiyo mumiri inokonzeresa kuti sinhi risamire. Wakaita blood circulation iri poor sinhi harimire ngavamboendawo kujimu vachinofamba patreadmill kwete kumhanya kana kufamba chaiko. At 55 tokonoti unenge uchitya kumhanya unogona kufamba. Hani mazoni ungotenderera muchifamba kuti ropa ritenderere miri wese. Ropa ndo rinoita kuti sinhi rimire. Ropa rinofanira kufamba zvakanaka rakasadza kucirculata kana kuti rakakora stereki zvakanyanya mumwiri umu ndopaipe patechiudza vanhu kuti torai tsine mumwe mubhoilise tsine mumwe so that ropa rinoita sei nemidzi yemufarinya yayo momwa kuitira kuti ropa ritetepe because ropa rakakora manje rakatadza kufamba zvakanaka sinhi inoafektika futi. Hani mazoni zvinhu izvozvozvo zvinenge zvakakosha but kungoti vakomana vamazuva ano tikuzviignora zvedu because problem yakuitika ndeyekuti nenditi jola naSisimeri nonojola namaijuju nonojola nanhingiri saka unechiti 1 rand asvika kubatwa ndaneta. Hani mazoni
Mujolo yawanda futi ndo imwe rupedza varume ava. Mujolo iri wanda. Mujolo iri kupedza varume. Because problem inoitika kana warova mujolo 2 rounds kunzo kuti zvachirowa futi kuba manheru. Ndopandosvika pandakasunga kumeso mukadzi oti izvo ko makatsamwa takutukana here. Apa ndichiavoida kuita sei kuenda kubonde because ndakamusekerera anenge akufunga ndoda bonde saka ndototi ndapedza kakudhara. Mukadzi anova nenzara achipedzera museve kumakunguo. Hani mazvoni. Ndizvozvo. Saka zvinhu zvacho zvinozoda kutionesana sevarume kuti boys kumujolo kwamukunyanya uko musanyanya kunyimwa vakadzi venyu because mukuvakanganisa. Hani mazvoni. Ndo pari kuretsa semufesi uyu haana kana problem isisi bedu. Murume uyu haana kana problem yake confidence dzake dzakadona. Ari kuti kana akuisa obva afunga kuti icharara webva yatorara. Hani mazvoni. Ana ndazviona kuti haana ini pasaizi apo. Aiwa haana kana problem. Ari kuzvifungira yega. Saka pama 1. Ma1 apedza. Muite live yakafanana naizvozvo zvireka tione kuti tingaenda takamira sei. Then ndokudzipwa. Vakazanda kudzipwa vatorerwa kumadziro. Because akabuda bedroom asina mavanga afareka mukadzi anda kudzipwa. Alright, CJ iripo. Kwai mudzipiwe udzimba kuna CJ mudzipiwa musaurawe chete. Kwai munadzipwa but musaurawe chete. Andimaona. Right. So, guys, zvakaoma. Anyway, tikudzidza. I hope pataura babava havasiwo vega. Kune vanongawo 2-3 mucomments section. Kuti vanenge varipo guys saka chokwadi. Vanenge varipo vakanyara vachitevera. Kana ndapedza live vatakakuya kuseri 1-1. Kwai pa live kwanga uripo. Kuwadi kucontribute hatitauri tisu tete kumateresi. Saka imi varume I hope kuti muri kumateresi koko muri kuzviwa kuti kwaidlai masondo. Mugozodla machichi. Mugozodla zvese zvinenge zvichinzi mudli. Andimaona kuti ati mugare muri fit and with blood circulation. Ndofunga munofanira kungoti one day takumbira sije amboya mumbotaura muri varume chiri takateerera tichizivawo tichinzwa muri varume muchita conversation muchita conversation yekuudzana kuti zvinofamba sei tichinyatsa kuona. Imi guys kunanga chikwa musasengesa mungambona munhu uzvu zvinosengesa kuti unobatwa unochida kuti usapfeka sazviti guys. Hazviti unochida kuti gadii kunozama kutotsindira svetsa kudai kutotsindira baimwana ona muchino kunotosekawo kungarika kuseka ngadireke zvangaiziti munhu echa kana Dr. Cheva akatombosekawo wani vakatombodamburawo kuti ewe naiwe ida unocheka zasi kuenda unogera choya icho vanotodaro kuti semukaitisanseki direke zvangu muti ndikusingatarisiri ini apa vangu vachida kutotaridza saka voti guys zvakaoma chenedzana vabafogitipedzana tsina chavanoti mashizha achaponera toti uyai vouya mousura muchidzidzisana tiri points muchidzidzisana apa tichiwa kuti zvakamira sei asi chikushanadzisa kuti kwai mudzipwe dzimba uku kwai dzipwai kudzimba asi kuti kana modzipa ini vari marume aikona kuzodzipa musakanga moti pane ichichi musadzipe ichi kudzipwa kuri kureva kwai munobata so chete musadzonyanya kutsindira munhu anofa munodzipa so andika zvokuti munhu anosara achifema achitaura zvandiri kuita izvi achitaura andika munozodzipa kuti ndinira kudai so right guys ngatimboita kazve 10 tickets chete 10 tickets chete ndobva ndaba yangu 10 tickets guys ndokumbirawo nemweya wamwari guys tichofe ndima ndimika pasapota zacho ndimika jedhayati zacho timunojegera guys timunojegera 2 chete sisi renika estates 2 tickets chete 2 mungotora 2 chete 2 chete guys andika yope sister wondi kutsaneswe guys muti ndinozvida zvokura vachiboneswa nevanhu ivava vanzi mai kusedza chimai ndaiona mai kukuda ati ndiri doctor koda arichaboreka kuona sa doctor kudai unotoona zvasisi melody unotoona ndingaboreka kuti tione unotoona 2 chete 2 vanzigawadzipa muchadzipa mauzi kokona mudhara tiri handiwo komenda kunyaidza nangomuzana mudhara asi kuti tanongoziva chete muchadzipiwa amene ikokoko 10 guys please as a belief for as a belief guys 10 hanzi ndimona wangu nachidoveduwe 1 ticket for me askana ani vari vezobva munodzipwa mukafa
guys asiwo tichari chokwadi guys kana ndimiwo pano padiaries team diaries ndine maadmin guys admin team yekusa ine basa ratinobata guys nekuva tinonga tinoita bedway guys tigochaya wanoti ndo 1 vangotengerwawo 1 kungosponswawo zvese kuenda kunengiri adzimari izvozvo tiketi vari kuda ma500 chete 500 vari kuwedzera 500 chete saka 1000 rand vari 2 1000 rand, that is less than 50 pounds. So I think 30 pounds or so. Mona, guys, maadmin andinawo aya ari paSA kuti munongozotiwo shuwa kutadza kuti mungononga munhu anongoti ndinongowo shumburesi ndinongowo teru ndinongowo milka. Hey guys, matiwo dii maadmin aya. Hey guys, sure mungondinga okuseri ngoti let me cater for admin ningi umoya utiwo let me cater for baba mnini chaipo phone yangu isala 15% battery po umotiwo let me cater for ningi. Hey guys, team diaries ngatisadaro imidwe bonai kuti tinoitira vanhu zvakanaka sei kunze uku zvisingaiti kasi when it comes to us ngatimbotanga nekuonawo vatinotuma vaya vabedwe vatinotuma chitiitira mabasa vaya timbotanga nekuacknowledgewo ivavo kamuzvioni hanzi milka shumbresi ndichapa Itsrika. Thank you CJ, thank you very much. E3 naru Itsrika next E3, thank you CJ, thank you very much. E3 saka shumbresi muchapiwa 1.5 na CJ. Thank you. Hey, thank you, CJ. Sure, they said can I cater for one of the admins? Can I cater for one of the admins? Sure, kukundo here team required Louisa. Team required Louisa. Come take care of a ticket. Take care accommodation. She said, Amy, do a panel. Thank you, Sister Renika. Thank you, Sister Renika. Thank you, my sister. God bless you. Madmins. Sister Renika, I say my life. Never like some tender open as Sister Renika. But please, guys, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Louisa akamboudza vanhu kuti ndinoendera kuenda kanzi ndokusotera ndege amaka ndokusotera accommodation just like that. Pamadhimini vedu pane vafanwa kuti pafambisa isvo kana bamnini chaipo kungobata bamnini kungoti ndoda kungobata I want you to ngogadzirisa noti kabamini ndo kamerameni wedu hakuna vanenge akabata kamera munhu anobata kamera iwo ane bamini ndo anenge achitenderera vane makamera vachitenderera isu vanhu vachizvifarikoko ndiye munhu asafanwa kutokangamwa havana kana tiketi rekuinda kana chi havana kana vangoriwo havana vangoriwo bamnini zvavo havana. Thank you guys, thank you that tiwana matickets edu 5. Thank you kwasara 5 181 tawana 5 kwasara 5 181. Thank you. Saka totokumbirira madhimini pane chivo vototaura kutoti ino captain kana vatozopedza. Thank you, Sister Renika. Thank you very much. Very much. Thank you very much. God bless you. All right. 120 guys, 5 more to go, just 5 more. Five more to go. Bamnini cameraman. Okay. Shumbres, ipaisisire nika maningikiri ma details. Vadabva tokupedza nazvo kandirei. Milka Shumbres, ipaisisire nika ningikiri. Ipaisisire nika ma details vakuisire. Ipaisisire nika ma details enye mukuru vakuisire. Ipaisisire nika ma details awe enye mukuru vakuisire.
chitai timu rangu acharioni rediaspora raiveki ratiza pangosara timu South Africa chete. Team diaspora achaioni yatiza pangosara timu South Africa chete. Team handichaioni. Right guys, ndakuindi at least maite henyu wedu wetu vaisa matickets iwayo andawana hangu 5 iwayo maite henyu timu rangu ratiza reuk ratisapii kwasara iyo timu SA yacho ndo yangu zvosara pano pazongosara ivo vari kuUSA. So thank you for the 5 tickets guys. Don't worry, tichaona mamwe next time. Tichaona vamwe next time avapo. Tichazoti muchakwana mese, don't worry. Tichaona vamwe next time. Tichienda takadaro. So guys, regai ndinobika tokubatai time. Azitapera sise. Susan. Iwe ngapana umwe wanenge usati vagingirira. Uchazoti ubvisa. So guys, bye bye. Tobatana pa later. Goodbye.